So yeah, it's not going to be easy. Yeah. An interesting lineup, having not played earlier on Thursday. Just talk us through your lineup. Well, not many changes. Just one change, I think. We brought in a young boy. We just felt the other guy that didn't make it today can come in and add value or add something when we need him to. So that's the only reason why. Thank you so much, Coach. All the best. Thank you, man. And then freeze that, and not one of them, of course, the home TV, Richard Bay, starting there with the interviews. This is how they're lining up. And when you're looking at this team sheet, you're even looking at the coach going there for a 4-3-3 attacking. You're expecting Mayo as well as Ntulwana on the left and the right hand side. You'll be whooping in those crosses in the middle of the park. You've got Ntolo. Hello guys, hi guys. Ndrimurima. Hello guys. Nangoti tichandari kuri kuboa. Plus ini nangu ndichakarara. Ndiri kubva kuseni adida kumbomuka guys. Ndiri kuno kutozvivharira mubedroom wangu kuti ndoda kumbospenda day. Ndakarara daona kuti ichi chinoitika. Saka tindokotandara zvedu tiripo panapa. Ndikutoitirwa zvangu ndingikiri Gilbert nebhora iro. Ndikati ndiri ndoitawo live. Ndaona naye kana makarara makarelaxa bedroom pai munoisa bhora ida ndihwisisi zvinhu zvebhora guys. Zvinhu zvebhora handizivi kuti zvinofamba sei. Ondisira bhora kuti ndinyatsokukaura indobayawo kalive pattern. Anmona indobayawo live pattern kuti tidi zvoita square. Umwe woteerera bhora umwe woteererawo oitawo live yake square. Andisi maona. Sharon yaina basa unozongodzokorodza ndeyekungoti tifare zvedu. Ndeyekungoti tifare. Hadzina Derek makwikwi. Haiwa makwikwi hanzvadzi. Zvoita zvinomira mushi. Ini bhora handirifarira handirihwisisi. Ewe, edona ndikiri yangu chaja yangu. Ini bhora handirihwisisi handirifariri. Guys, munoisa bhora. Kodi kuisa movie taona tose movie. Action. Vanhu vachikiyana. Ondisira bhora. Ndikati okay pakanaka. Iniwo live pattern baye. Mascara Seiko guys, hands going watch football. Aiwa nditori bedroom momo magi. Nditori bedroom, nditose bedroom. Hasi varamba kuenda kusitting, indaramba kuenda kusitting ndikati ndoswera pa bed nasi. Zvoyo vada kuti ndione bhora bedroom, ina ndidi ndoda kuita live. Hamuna kuita video. Hello guys, Mascara say guys, nangoti gatitandare zvedu. Yeah, madzira volume ka. Ndizvo chaizvo. We compromise. Aiwa bhora hariti guys, bhora handirihwisisi. Maswera seiko guys, mamuka seiko, muri sei kwamuriko kumatimana enyika. Tatirega timbononga yedu zvechitopiki timbodiscussa tiri pano. Anditi guys, sorry guys, handisi kuburitsa face because handakana kutombo nditori mubhedha chaiko mubhedha. Ndoma nditori mubhedha. Hansi saka uchanzwa bhora here. Hamusi kurinzwa nechekumashure here bhora riri kutaura paTV apa. Hamusi kunzwa bhora iro riri kutaura here. Saka ingoti igatikosvika pa 150 guys totanga zvedu. Sezvo iri live yekuti tingochila. Ingosvika pa 150 guys tingotegai vamwe SMIB yekuti ingosvika pa 150 tobva tangotanga zvedu. 150 chete tobva tatotanga kuti tiitaura. Right, gaiti pine zvaiswa na onda ndoda kutopina. Kutsai Brenda. Hanzi tiri kutoriona. Muri kuriona? Shagira. Guys, bhora iri remunhu muSouth Africa ibhora ridzikwe. Kutamba nechinyi. Neno zviri kuitwa pa. Shindipa ineni. Oh. Aiwa asimakwikwi mabel asimakwikwi asikuti kufara tofanirwa compromise ino handidiwo bhora ka kuti ngavawe vaite life nini wakamboona pa life havadi kucompromise saka ino handidiwo bhora handifariri bhora ndo square bhora rekwachipa United chiko ichochi ndori kuda kutambiwa bhora racho chipa United vaplay off saka vada totamba ontambadi otamba nenonzi Richards Bay
bhora jeri riri kona 6 manero saka yani 6 muchaona zverimwe bhora futi na 6 hande ndiri palife wona 6 muonera pai musitting room ka kaya zvineinewe hede giri beti giri giri beti hazvinei neni titizoona kauti kana muchienda uko indogarira kuno kana imi muchiona kuno ndoenda uko giri beti zvakaoma. Alright guys, sorry andina mefone h2 yemacalls handitika iri uko kudining room phone h2 yemacalls ndichangotraya kuita keep up nemacomments enyu ndikaona comment iri interesting ndopina toidiscussa tichimwe nedu mberi takadaro handiti bankurugiri vari kunetsa kuno more blessings vari kunetsa bankurugiri beki kunoko animona sa guys ni mubvunzo wangu uri pakuti kunewo ndoda kumbozivawo kana varipo vakadzi vari mucomment section kana ndikaonawo kana vatatu kana 5 ndingafare. Let's be honest guys, let's try to keep it true. Handitika aripo here mukadzi anoti ini chokwadi kupa murume wangu hasanambohurirwa hasanambobata murume achihura. Ini gribet ndichatira kuti pano patiri tite debate yamunenge muchicontribute omuri koko hanimaona iye achipindurawo ari pasaidi apa handiti hadi kuonekwa pakamera anenge achingopawo pfungwa dzake agere pasi aiwa gribet noto hapana gribet notocontribute nhasi ndokuti tigoona bhora risina 6. Let's start by this life nhasi anitaticompromisation kucompromise aka kasha haudaro zvegiri haudaro zvenaigiri. Alright, iwe kana ukaramba kuona bhora neni kuzokuti ndotokunyima uruziwa ndotokunyima saka wochisa zvaunoda toita life pano ndokupa kana kuti toramba zvebhora ndokunyima kukunyima chako ndokwandotoita manhero utomboriwani sadza racho handitombokubikiri handikubikiri ndotokunyima chikafu dasi manhero no chikafu no dinner no supper handiti maona right. Toda kuti tibvunze guys zided musavanyime aiwa ndovanyima sadza handivabikiri nhasi hakuna zvakadaro kana varamba kuti tivaite contribution pano asi ndo varume vacho tinzwisise right. Regaitiwe guys makora atitange itinzwe kuti guys hanzi ine vangu hasani ndavabata pamwe chazouya nazvo hameno. Okay, kureva kuti tine 1 hanzi kune vanhu vakutorovana izvozvi nacho chihure exactly vandoziva vakawanda right now Beulah vari kutobhagurana so far handiona vari kutobhagurana so far izvozvi because murume akatohura senge weekend ino murume apinda kuseni kana tauya masikati izvozvi achibva kuchihure handiti maona saka ndoda kuti tizive kuti aripo here naimi guys variko here anoti murume haahuri asinambohurigwa wanopawo testimony panoti chokwadi indadoita 5 years dzangu 10 years dzangu 15 20 handitika handina kumbovhera ndakabata murume uyu handiti achihura. Did you buy the rose? They haven't gone to the shops this one. Okay. And charcoal around 4 ne close my door, close the door, let them blow dry your hair. Bye bye. Hanzi indotenda Mwari na Ayesha Gwizo Hasani ndambozvibata since 10 years now. Ayesha haunambobata kana message ayo nokuti message kuhuraka ukaona munhu achiti message I love you nomwe murume chitori chihura ichocho totenda Mwari newako nokuti usati wambobata murume wako une zvinhu zvakadai kana message hamusati wamboonawo. Hanzi na Queen Mother titoripo isusu kutovahurira zvokuti zvakatowanda vanhu mutatenda moliniwo kwanzi personally asati ndambozvibata saka yasuma handisati ndahurirwa hangu been lucky nemarelationships angu generally ndine dzimwe nhamo but not dze-infidelity. Wow, bless you tatenda, bless you maitanya hanzi but variko varume vasingauri simeli maitanya ndo vatiri kuda kuti timbonzwa testimony from the horse's mouth. Let's not be biased guys handiti, let's not take this personal, let's not be biased handiti, let's not take it personal. We are just having a general discussion toda ngonzwisisa handimaona
so toda kuti tinzwise kuti alright kusabatwa kuti varume vakusahura kwavari kuita zviri kuda kuti vakadzi ndo vakuhura stereke darika varume Gilbert mofunge havasati vakutamba zvavo muri kuda sati chindiwana ndeipi ratio iri kunyanya kuhura varume kana vakadzi munokuti mukaramba kukontribhuta panapa that means muri kuhura bora sati ratanga kana ratanga ndokuregai hasati ratanga but mukatidza kupindura ino ndokaibvira ratanga kuti vamuri kuona vanyadza kuhura ndevapi varume kana vakadzi hamuna chebe kusisa munhu zvakapisa daro asi kana muchazotarisa pakati pangu nemi anohura strike ndiani anohura chaiko chaiko ndiani hure guru pakati pangu nemi ndiani anohura chaizvo chaizvo let's be realistic toda fairness apa handitika toda chokwadi katiburisei chokwadi pachena pakati pangu nemi ndiani anonyanya kuhura tida kuwisisa nyaya saka imi kana mati hamuna time yekuita account zvinhu zvakadaro kuita analyze zvinhu zvakadaro kuti ndivapanyanya kuhura handi saka tochibvunza pavarume nevakadzi saka kuti ndichibvunza kuti koimimi munohura here hazviiti saka mubvunzo unouya nekona uchitaura kuti pakati pangu nemi anohura strike ndiani imopindura imi kana makambondibata ndichihura moti ndiwe todhiskasa iyoyo nyaya handiti kana muri imi ndakambokubatai totodhiskasa yenyu izvozvi kuti saka akahura pandiani mubvunzo unobvunza woka pachikuru unobvunza mubvunzo pachikuru handiti vedo Gilbert ukuramba kupindura mubvunzo panapa because nyaya iyi iri kuda kubvunza pachikuru guys kana munhu ati ina handina nguva yekusavhiya zvinhu zvakapusa kudaro zvokuti vanohura ndevapi varume kana vakadzi saka ndobvunzawo pachikuru noti okay no problem anditika no problem chindiudzaiwo kuti orai pakati pangu nemi anohura strike ndiani kureva kuti kana ini makambondibata ndichihura handiti vanobva vatati imi munenge ndimi munonyanyisa kuhura ndobva ndati ngaitsve mudariro papi pamakambondibatira kana message kana chiitaurai handiti kana vatadza kutaura indochitiwo chuyai timboenda kusaidi kwenyu timbohwawo kwenyu kukuya kune zvandakabata kuti zvakamira sei kuti zvinyatsonakisaka zvovoda kuramba mukeni unotsi guys kuti Gilbert pane zvinhu zvaari kufara panapa pane zvinhu zvaari kuvhara panapa so matauriro aya ari kuita Gilbert guys nemiwo maonewo guys maufungei guys vari kuzvambarira zvako Juliet Gilbert ari kuzvambarira banguru wako pamusoro pemubvunzo havasi kuda kusangana nemubvunzo hanzi that's a very tricky question aiwa but tikuti let's not take this person now handi zvatotaura guys tati let's not take this person now toda kuti tingomira tingoitora sekuti tikuita play yedu asi tichiudzana chokwadi anomaona asi tichiudzana chokwadi so Gilbert kuti aramba kuzvebadzisa nyongoro kuti kwa ina handidi kucontributa apa because dena handichihura guys ndiri ini aiwa moti Gilbert aihesitata here kutotaura panapa pamberi penyu kuti paya iwe saka is it the other way round kana kupoitwa sei apa so Gilbert you got a story to answer this one haina kupera tichapedzerana man better life mutotaura kuti hanzitaurai nyaya yenyu simela mweti andira mushandisa ndex ndo yanda ndichida kutonzwa ndo yanda ndida kutonzwa kuti yangu iriko here kana iripo unoza zvakafanana mutanisa ndex ukaanza kuhurigwa nemurume iwe cheko unohesitata here kuti kana kutodziposta nyaya yangu ukatotedza kutomuposta Gilbert ndomuposta Gilbert wangu ndozoregreta ndamboposta kuti ambosekwa saka ndiri ini ndinenge ndakahura angahesitata here kuti ati paya because ndindatanga kai nyaya iyi but anyway nyaya haina kupera toibata paya right hanzi ina avhila ini wangu anoti akarera baba vake kusvika vafire mumaoko make handitika nechirwere so anototyawo achitofunga kuti ini ndini ndingatomitira magic wow okay alright okay saka imi vakadzi vasina hanzi vari kudenha sisi mary don't personalize I'm not personalizing but tambotaurira zvakanaka kuti let's have a decent conversation saka kana voti havachadi kuita zvisavhe yezvo zvisina basa zvii vanhu vari kuchema nekuurigwa mukati medzimba hanzi hakuna gira anobvuma mhosva dzake ndo pane mistake ipapo vana Gilbert kana vachinge vabatwa ngavabvume kubvuma vabude pachena unoona anokuti watomubata redhended hanzi it's not what you think it's not what you think saka zvandaona izvi redhended chii unoona papo manje
ndopaneda tinyatso kuongora. But anyway, varamba kuita part and parcel of this conversation. So that means manheru ndiri kutongovanyima, anomaona, manheru ndiri kutongovanyima, handisi tongovapa, hakuna dhina manheru, ndiri kutongovanyima chikafu chacho, no dhina manheru anhasi. Vachadya bhora iroro, ndora vachadya bhora, handitika right. Saka guys, chitiudza vari kuti vese vanambovhara vakabatirwawo vakaonawo kana murume achidai. Ndinambobvunza guys, what's your recipe? Tipeiwo recipe. Recipe yenyu chii guys? Imi munoti kwai tinambovhara takabatirwa, muri kunyanya kugeza nemukaka here asikana? Muri kumboita sei? Tipeiwo tizive zviri kufamba sei, chii chiri kuitika. Tipeiwo marecipe, ipai vamwe marecipe. Musasheya wedu we, musaomere nemarecipe, ngatisheyei marecipe aya kuti vamwe vabatsirikane. Munoziva kuti izvo zvichitaura kudai sekuno munhu ari kutochema. Sweet candies, aiwa ishamwari yangu, kandi ndogona chikuziva kuti my husband is my friend. Ishamwari yangu anoziva kuti tete tichitowanzirana tichitofamba tichitoseka ipapa. Friend yangu ndo shamwari yangu iyoyi, right? Saka ndida kubvunza guys, ndati tipeiwo recipe, handitika tipeiwo recipe, ipaiwo vamwe recipe, matips exactly mukoma Derek, matips ekuti pari kufamba sei kuitira kuti vamwe vatorewo matips aya. Zvii zviri kuitika? Nyorai mucomment section, I'll try to read ningirikiri macomments. Tinzwewo kuti chii chiri kuitika, kuti imimi musha 5-10 years munhu ana chaabata. Ipaiwo vamwe chi hanzi ini ndakanyanya kutambura upenyu hwangu, Mwari vakatozondinyaradza. Alright, aisha ari kuti Mwari vakamurwira. Okay, hanzi such conversion SIS-MELLY dzinoda vana Gladys vaya vanouya vachiti varume vavo vari perfect vozodzo zvakafamba sei. Ndosaka ndiri kubvunza chihera kuti pane vakawanda vati mucomment section vasati vambohurirwa asati vambozvibata, handiti ndopandiri kuti recipe, handiti chii, right? Pana rumbi madzore panapa ati recipe kugona kuita mind your own business, handiti mind your own business. How can you elaborate on that one? Hands open line SIS-MELLY. Manje ndakarara ina phone dzimwe dziri uko muno mandiri bedroom, handina kuya neopen phone chitude ndavhura malines. Okay, Kamchacha akatiwo inini never kana kubva pakati 23. Chai chinekewo iwi ndo inonzi Gracie 23. Yo, ndo inonzi Gracie. Alright, anzina Antoinette Naiton, ini kunamata since I was a girl, ndakaona mai vangu vachiona moto we. Alright, saka zvinoreva kuti vamwe havasi kunamata zviri enough here asikana. Hanzi murume haana recipe and formula, kungotambira zvayamusarudza panguva iyoyo, then you calculate and form your own equation. Alright, hanzi varume vanohura unengosati wazvibata chete. Hanzi piwa iPhone nadoidoi. Let's open a bat. Kasi ndapedza live ndobva ndasinifanguka. Doi doi. Doi doi. Doi doi. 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 Doi doi. Yo, asainda panze. Kelly. Hanzi, let's leave my big house pano. It's my joke. Let's sleep. Aiwaka, imi majoki acho tukutodawo recipe yekuti zviri kufamba sei kuti imimi muzengewo ameno kana mavatora varume vacho vanobva vagarira kuside kwenyu. Toda kutozivawo, ndanzwa ndamboteerera live yanga ichiitwa hangu apa naBolt Carter ari kuZimbo live achitaura kuti kwanzi varume vari kudlisiwa nyimo, kwai vakadzi vanenge vachidlisa varume vari kudlisiwa nyimo 3 dzinenge dzisina kukuyiwa. Nyimo yakadaro iri round iya, kwai oningirira omedzeswa nyimo 3 onzi inda unodziburisa, kana wadziburisa nyimo yawo usaitira mutoilet, itira pabepa uzvomore nyimo dziya dziri 3 patsvina yako, kwanzi wodzikanja kanja wosanganisa netsvina iya, hanimaona wobikira murume womupa. Kwanzi varume ndokugarira kwavari kuita kumagirlfriends. Ndaona Bolt Carter achita life yachidaro. Saka toda kuzoti imimi vana Lorraine Mauri achona ndo zvamuri kuita here zveshuwa. Akataura kuti hanzi vanhu vari kubikirwa mabori embwa. Adaro Bolt Carter mukaenda kulive yaataura akati kwanzi varume vari kubikirwa, ati pane chimwe chaataura futi, hameno zvinhu 3 zvaataura, animaona achiti varume ndo zvavari kubikirwa. Saka toda kuziva kuti chii chiri kuitika pavanouya kwamuri imimi kumasmallers vachigarira ko, munenge maita mbashto here dzenyimo 3 idzi.
kana kuti mune mamwe mabatiro amunoita rai kana une mamwe mabatiro aunoita chisheya nesuwo pano nokuti tiri family yako ka uzonoitako kune vamwe uko isuwo sheya nesu pano tizive kuti muri kuzviita sekutitewo muri kuvapfekedza mababy feeder here muchivadyisa nespoon muri kuvaita sei zviri kufamba seiko zviri kufamba sei ivo varume wacho kana ari mucomment section please tiudzeiwo kuti zviri kufamba kwamunoenda kuna naMary nanaLorraine uko muri kubatwa seiko zvii zvamuri kubata zvamusiri kuitwa kudzimba dzenyu kuti atidi tizivewo tigadzirise kuti muri kuitwa sei hanzi mabori ishuwa SIS MELLY saka mabori ishuwa but unenge waibata sei imbwa wakaitorera mabori guys imbwa chaiyo ugona kuti nongono kunonong'ona ziso rembwa uchinotora mabori unenge waibata sei imbwa iyi hanzi ndakahurira svika imba yaparara ataura pavai ndo zvaataura uko bolt katangu ndamuwa achitaura ini saka ndamboyazonzwisisa kuti zviri kufamba sei kofoni yakuburisa inini futi nai ndakarara yakupenga we Joy Kelly anenge abuda panze give me that small phone, that one people are using to call on when I'm on live, you know, to bring it and more. Saka tipa yo guys, ipa vamwe ma tips guys. Utakamirira phone yebasa kuti iuye. Mirai phone yebasa iyi. Hanzi mabore embwa wangu kwamai. But magi nemakuru akaita mazimbwa iwaya amai square. Unoribata sei zimbwa riya ukatora mabori iwe. Ndipo ndo pari kundinetsa ndiro kurumazvo. Pauno nongono da kubaya ziso paya rinokuruma. Right, it's okay. I just wanted the phone. Aiwa makozi ndakutoita ndo imfone yebasa yauya mirai ndivhure phone yebasa. Mirai ndivhure phone yebasa. You don't know. Ndivhure phone yebasa. Zezuri samutoko ndamunzwa ndikuvhura malines but momira phone ndandakaidzima rega imboita on ndandakaidzima ya ine zvibatiri mbijana saka ya vanhu vanogona mbofona right tone right ndavhura malines guys hanzi ndichaseuzi mabori embwa dzake shuwa okay right ndavhura guys varida kufona fonai. This one is making me. Hans, the email is not working. Mkoma Gordon, can you please attend kuna Phoebe? Hans, email is kushanda. Can you please attend kuna Phoebe? Hans, ashna formula or one size fits all. It's just like your faith. What you believe in is what works for you. If you believe in Claire and Coco, if you believe in Boris and Nimos and Coco. Right. If ungo zapava in Natasha idzo. Right, guys, I've opened Nigiri my lines. I hope by now everybody mune number zema calls maanadzo. Number zema calls it. Okay, right. Paita munurume panapa. Shikanzi na Mr. Great Hope. Hakuna zviriko SIS MELLY kuma small house. No, Kendi surukufona pa phone siriyo. Hanzi imari chete inodiwa. Can you go ku small house usina mari ucheke kuti unodiwa here? This is a very valid point. Right. Vanurume. Hanzi munoenda kusimboida ikutraya kwenda kuma small house musina mari monoti munodiwa here. Inya yemari hakuna zviriko. Ishu here na Gilbert. Hai wamukuita mchiko ndupita upataura munurume dipana taura mukoma moboys parapa. Imuita mchiko ndupita. But munongo kutaura kuti muzvamuno mutipo pfungwa dzenyu tinzwisise. Vanhu muri kufona phone siriyo. Mukoma Gordon ndipindirewo namba kawana ari kufona pa phone yandirishandisa kuita live. Vanhu ari kufona pa phone yandirishandisa kuita live Mukoma Gordon ndipindirewo namba. Mukoma Gordon ndipindirewo namba.
ndipindirewo number guys. Alright, uyu ati aisa edhi but ndochika ndikamuedha haizokanganisi volume yedu here. Number ina ndizini musoro ino inoti kudiko number yekufona miziye pamakalls guys. Ichi 084 something. Mukoma Godwin ndipindirewo number. Ndipindirewo number Mukoma Godwin ndikanditire kuedha uitono kuti tinonzwanana here. Okay, sweet candy soon. What anopinda here. Hands don't aid, please, volume. Okay. Right, we have a phone. Okay, it is. Hello? Yeah. Network yake ufuti yakungoti connecting ana data. Caller, hello. Ana data. Network yake. Right. Phone mune data guys. Phone mine data nai. Kutinzwisisa. Uyu ndofunga phone yake ina network or data. Right. Hands don't aid. All right. Right. Guys, itaitinzwe kuti zvakamira. Ko iye imi Gilbert Gordon. Inda amusiri kufona. Right. Caller, hello. Right, again for the break. Hello. Yes, caller. What's going to say? Hello. What's going to say? Hi, SIS MELLY, how are you? I'm good. Cute kids there. How is your Okay. How was your weekend? Weekend kuboa usina tati regati mboita edu tingodiscussa chingotamba takadai. Nothing much. Yeah, don't go contribute wangu mbishana. All right. Topic ya maisa, I topic right route. In for the past 13 years, and ndinonyeba and ndani chandabata. All right. Okay. Ndingati I don't know, but it's just I don't know. I told him a point about it. Respect. I'll focus you on. You know, and you don't even have any this reason. Something is wrong, man. I don't anything. Not even gonna receipt, you know. So as if only Murubatrane. My phone, no shoes are password, but you know nowadays when my phone put my WhatsApp to then could I mean on the vote, I mean, I wouldn't technology, SIS MELLY was the ones when they said, my child, they don't the ones who are around, so ahead of us. Hey. Yeah. But man, you got to funga all obsessed with it. I don't know that you put up condition chagi. I won't get any stress. I will just stress. So better to Karosiana. But what I did, unozotadza wari to say iwo uri at least ikwako kusaidi kuri ball phone inosiwa apo unoziva password munobatirana and everything ko vaya vanada Gilbert kuti phone yake chai haupuwi password hauibati ukatidza here kuita suspicious kuti pane something chiri kuitika unogara uri on the edge ka walking on eggshells. Exactly. SIS MELLY manyango yakavharwa daroga pamwe murume wacho hasi kutomboura ivo vacho vanhu vanotisira mafoni apa pamwe machati avigwa kaadhilitwa but imo murelationship mune secret here zvokuti ungabva wati yangu phone haibatwe nemukadzi kana kuti yangu phone haibatwe nemurume. Maybe it also depends on the level of nemasvika because pane pamwe pauti mumarriage handisi kuti ese usvika pane level yokuti unenge wakumbocha pane munhu abotora kuti minding your own business you just learn to mind your own business because ukatsvaga zvinhu zvakawanda SIS MELLY unoita stress unopedza enough seen a lot of miserable people because you're trying to find out kuti nyingi nanyingi vari kuitei so just enjoy your marriage. Zviripo izvozvo enjoy. Don't try kungotsvaga zvimwe zvisati zvauya because kana ndine evidence ndozvitsvaga asi kana pasina any news yekuti hapana chandiri kuona reason yekuti ndikatsvage kaina I just enjoy zviripo hangu izvozvo. Okay, pane mumwe aisa comment atanzi kuona murume akuhura akuita chiuru chake pachena zati achakude. What's your take on that one? Maona manje.
zvakangofanana sisimeli because anga kunyange achiti akavanda asachichiita still haasi kundida because he's not satisfied exactly. so it all goes back to the exactly. haasi kundida because kana achinyatsotida satisfied nini self control whether wanda wazviziva kana kuti hana kuzviziva self control anopa kuzvikontrola ega. Right. futi akatondivanzira like pa13 years kana ari kundivanzira panichazozviona ndogona kuti hatatake ndikafa ndizvozvo singazviexpect because wajaira kuti iwewe ndewako wega. akanditengera kubva first year ndeni zvinenge yachoisi yangu kugarira vana but apa nechitozvibhiga ndichiti mimi wangu hadariko pandozozviona I will just die. ndizvozvo So but zvefomula hazvina formula I'm just being myself in this thing because ukada kumuitira zviri extremes tereki pandozoziva kuti ane zvaari kundiitira futi ndinoita give and take. Love is given. Uchindipuwa ndichikupuwa. Thank you. Love is give and take. Wow, that's another one. Let's meet halfway. Square. Let's meet halfway because ndongani mangizo chini andingosika ndichitedza magroup ese zvakunosira ndichitaura zvokuti sei zvakati iye ngaito ndivamochinja iye ngaito kuti asanetso 50-50. Wow, square. So even I just do zviri normal. Ndinoita zviri normal. Andingaita kuchuma extremes andito ndoitawo zvandakadzidzwa kubva first day zvandakauzwa kuti zviri normal. That's what all right. The extreme akazokuurira futi unochema futi unoita stress futi. Okay, no. Thank you very much for your contribution, Kola. Thank you. Thank you very much, Mdingini. All right. Hanzi give and take. Ati ndita give and take. Kana anga akutondihurira ndakutotora doro wangu back. Wow, that's a nice one. Munoona pamunoita chiro live yekutanga munotodzidza chimwe chinhu paita give and take up. Right. So guys, handai tione vari kuda kuti vangu vachifona vevema. Alright, pane afona regai tione pane vangu vachifona. Let me return their calls. Zviite square. Hello. Mwana wani kwa profile picture nasi mungounza zvanazvo zvakanaka panapa. Chakanaka zvokuti chiri cute zvokuti. Waswera sei? Ndaswera waswera sei? Mushe. Right, tiudze nyaya yagiri yaufa pachiura apa. Pachiura apa ndiri kunyepa Smeli ndingamunyepere mwana wamweni. It's been 7 years now, but wow. Relationship, my ex and other stuff, but since 5 years back, hapana anything chiripo, but chingoripo hapana kuti unongochijikisa munhu anything else. Kungotendawo faith and chimwe chedu chinongoitika kumidzi unongoona munhu atongoiona chuwa. Because ini wangu tiri bedu tanyatsokuziva kuti zvokuhura izvi zvinowesta mari. Because hapana pachazomboenda kutsvaga girlfriend isina kana mari ndinoipei kudoko amukuzviona mari. Saka kumwe kwacho vamwe vacho vanenge vachiitya makosa ari panze apo. Because ana mai nini havana kunyanyochipa isu setu tinomuunderstanda munhu chero asina kana senti ndizvozvo. But mai nini vanoda zvese vada kubatirwa pakati. Kwaiswa point yataurwa panzi imboenda usina mari unoti unoda kutambirwa here. Anotosvika achitokutambira kana une mapaperback nekeshi. Kana usina keshi usina kubata anything anoti uri kuindepi kuzodla chikafu chani. Ndozvipipo ndozvinonetsa because anenge achitiwa kuda kuuya kuzodya mari yomumwe murume unongofunga kuti munongopindwa musina chinhu. Vana mai nini vanenge vachida Brazilian ka vanoda Brazilian vanoda majombo ari kwaya mazuva ano ezvihomwe pasaidhaya vanoda zvinhu zvakangokosha. Zvino mai vemu pacho ndikazvipfekera zvangu zirogwe rangu ndikasara nezvizambia rangu padheni handakana pressure unoona. Saka ndo difference inenge iripo iyoyo. Ukangonzisa malogs tifanane ndotoisa malogs tofanana zvapera. Handisisina nezvakawanda zvandiri kutsvaga. Zvino mai nini hapane mpakaipa Smeli. All right, thank you very much. Greet your princess, ne? Okay, thank you. Sharp. Right. Hi. Vakomana tatove nepressure isu. Kune vasingahurigwi vakomana. Pressure yacho hai, it's mounting. Hello. Yes, maswera sei? Mushe. Ndimi munayo nyaya tiudzei masati vambobatawo munhu kana. Kutasai.
kubata usingatobate pamwe unenge wakaumba wega weduwe anditi aiwa tiri kuona vamwe vedu havasati zveshuwa kune varume vachakanaka kunzewo good men out there ava kune vasati vambobata vasati vambosangana nazvo saka totonzwa imi maexperience enye vakasangana nazvo kuti zvakamira sei mukati mumwe kufambawo zveshuwa tiri kutongoshamisiko kuti shuwa vanhu vari faithful vachiriko kunze uko because mwoyo yatoti ndivara vakomana Gilbert Kenura for Africa asi pamakabata pachihura chaicho pakayedzi makamubata pakakurwadzai kuti hlo pamwoyo ndepapi iyo yamunoti iyoyo chihure ichocho chakaita panguva yoka icho hamuti makachikangamwa chero mukadi ndepapi apa ndikada kuti there's a specific kuti apa kandinenge ndichitonyekwa nekuti pese paunongobata unotongorwadziwa mirai maini bopindira jadzi yangu iyi anonzi Alward. Oh, nice my brother. Smeli ndikasakona indinozvisungirira. Oh, love you too my brother, love you. Right hand itinzwe. Handina pandingati apa handina kurwadziwa. Ukaona uchiti pandakamubata apa handina kurwadziwa. It means kuti unenge usisina ma-feelings towards that person. Because nyaya yekurwadziwa inofambirana nema-feelings. All right. Saka kana usisade munhu there is a point yekuti kana akakuitira anything you don't even feel any pain, you don't react. Pamwe iwe unenge waopena uri mumwe branch ukaona usingatokubati. Aiwa, munoona mubvunzo wandiri kubvunza ndewekuti like panoita vana Gilbert Msikanzwa handiti pane rimwe anenge akanyengwa kana kuti garinya rekuti iroro rinotoda kune mamwe magarinya anonyengwawo handitika but asingaite noise newe asinai kuti unongozozvibatawo handi wazviona wongoitawo zvihondo zvongopera kwete rimwe rekuti iroro rinenge richida kutokupaza iroro kutoti rotokutokonya rigotokudza nezvizvi zviri kuitika mumba mako zvariri kuudzwa naGilbert iroro unogwadziwa kasvika nokusingaperi zvakatosiyana ka zveshuwa unorwadziwa but inini pavanhu vese vandinosangana navo ka handisati ndasangana neanoda kuita hondo nezvezvo zvikuda kubva atondiratidza kuti inini ndini nditori neisi because in most cases let's say it's now 10 years tiri tese naGilbert that time let's say firstborn yangu anga ani 4 years then Gilbert anga ari kuSouth Africa inini ndiri kuZimbabwe by that time so akadanana nawo nevamwe sisi vakadanana nawo muZimba so Gilbert matime iyoyo ndo time yange ichangopinda maWhatsApp saka let me say panyaya dzetechnology Gilbert akasara saka munhu yayo kuti anga aita makoni pane chat yanga iripo but mameseji acho haapo pasati anga asati akuziva zvekuti kana uda kudhilita chat unotongodhilita the whole chat adhilita nyaya dzavaitaura osiya chat iripo saka kumakozi imbomira kola izvozvi vana Gilbert vaisazheve kwangwa zvakutaura nyaya yekuti kunodhilitwa machatsi ose Gilbert ibawo here kuti kunodhilitwa machatsi ese and then kuWhatsApp dani munoziva WhatsApp kana une munhu unongochitaura naye like zvakanyanya nhamba yake zvasiyana nezvekuti ukafonera munhu inongonyora kuti 19 kana but yaitoshuwa kuti munhu yambofonerwa makuseni masikati manheru dzikaotoona kuti koli yose iriti saka you become suspicious kuti uyu munhu uyu ndiani chaizvo anofonerwa kana kuti nguva dzakadai then I had to take number ndatekawo nhamba pandaisa nhamba mufoni mangu pandatoona sisi vaenda vaona mai mwana vane rino zibuno ashaka rimwe ndokazozvitarisa zooneka kuti munhu zvakumbonyatsitsvaga chete izvo cheshi wakaitinatoa
ndatora nhamba pai ndapa ndatobvunza munhu handiri unongozviziva pavakasakuiona vanenge vakapfeka mausername avo. That's how I managed to get zita remusikana and then ndabvunza munhu nemwana munhu anga anokurambira zvinhu zviri pachena zvawakabata anozviramba ndabvunza sisi vaivaye kuti chichichi ndiri kubvunzawo munomuziyawo here munhu uyu chichichi sisi vaivaye bava ndofunga vakabva vabva online pavaenda kunokutidza munhu wavo kuti ndaisirwa meseji handiti iniwo oraiti pai ndanyarara pai pandatorera giripiti foni ndakamutorera foni yacho yewhatsapp pandaiviga dzokera kutripa asina foni yake ini pandasara ndichishandisa foni yake meseji yasisi yavakanga vakapedzera kuzvazvo zvokuti akanga adhirita whatsapp asvika kumba akabhozi angamuziva kuti ndinoseja adhirita whatsapp ini pandaidzorera whatsapp yayamfoni saka sisi vane last message yavo yavakanga vasenda yakanga iri henyu yakamirira kudhirita ayangoti ndore amai mwana ishindatonzi munhu abhebi chinda akubasa ndinofonera leta ndisisava vari kudza giripiti pandavaisira meseji sisenda ndimao makamboramba kuti munhu yamusi avo nhasi mukumisira meseji yekuti ndokuenda kubasa papita sei saka zvaiitika ndezvekuti inini foni panguva iyo vanhu havasati vakuita zvemapasword ezvinezi mazuva ano yakuiswa pasword handichambozvibata but I know kuti shiri nemuriro wayo hairegi ende iyo nyaya yemafoni password paine mhaka yeko muchinyimwa password obviously handisi munenge mutori nezvirimo munhu ane zvaanoita mambo muna achivigiridza anything here foni yake itori private kudarika private pati yangu yaanobata vana giribeti ava vaya kuti unopedzera wangoti I'm just staying for the sake of kids otherwise zvimwe zvese izvi zvekuti hanzi munhu achachinja gura anochinja gura kuti ndowakamubara amai ake chavakamubara vanhu vakamutadza iwo ndouchamugona but munhu apangokugoitawo here self control ega kungozvicontrola kuti chihure chakabuda mustaira mazano why should I hura makoza akutenga nekuti ane chiuno chingori lusi so chiuno chacho chinenge chiri lusi pamwana ada kungoedza zvese mambo yosvika kana papati paipe kune mumwe munhu ane makare okuti anoda kudya ichi anoda kudya ichi anoda kudya ichi maybe that's the kind of person yaanenge ari kuti ngati but the thing yekuti munoziva kuti munhu anokubvunza kuti hanzi what are you like chii chauri kushaya pei yangu yese ndinouya nayo hapana musi ndakamboya nepei yakashota zvese chichi saka am I here for just handling your pay nekudya nekubhadharirwa rent and all this stuff munhu zvaanotoposta nazvo izvozvo kuti hanzi unochema kuti ndazohura pane musi wandakamboregedza kudzoka kumba saka wai uri kumbohura kujustify munhu haambokupe reason haachombokupe reason anoda kutoti chaiko you can see kutonyatsoona kutoti izvi zvinhu izvi ndazvibata zviri pachena like webheki handiri kutaura kusati kwakuitwa mapassword and all this stuff she would leave this other girl and date another girl otobata machati munhu otokuudza kuti hanzi zvoni asi machati angu machati eshamwari yangu anga achitaura nebheki wake mukore uno hakuna zvakadaro mumwe nomwe ane foni yake ichokwadi papo sometimes ukaona munhu achihura kunyepa haagoni munhu akaite zvese kunyepa unonge usingatogoni kuti uzozvivharidzira kuti haagone kunyepa kwachona kunyepa haatogoni zvake zvakaoma oraiti munina rikatinzwe vamwe makoza awandisa panapa rikatinzwe vamwe yorit sharp kola right makoza awandisa ndakutoritena makoza evanhu ndozvitingoripo guys ukabhaza unongobhaza wosiya ndokuri ndoritena koli yako ndodzosera koli unongobhaza ndokuritena koli yako hello kola hello SIS MELLY mushe kanjani ndiri right hangu tipe yana giri wasatombobata here giri achiitawo musikawa munhu ndakatanga kudana naye 2013 chaiyo tichiri mukomana nemusikana ndokuzoroorana paye asi kubva yangu tiri mukomana nemusikana hapana chandakaona nyange patakazotanga kugarisana hapana chatakaona but munhu angu nandimurambira hangu kutoti
pane zvinhu zvichazoitika kana pamberi kuti ndisazogwa kurwadziwa zibereki hangu. Saka basically wave nemakore mangani 2013 to 2021 uri mumarriage? 2013 takatanga ndopatakatanga kudanana. Alright. 2017 ndokuzopinda mumba. Saka une 4 years? Yeah, ndine 4 years tiri mumba. Alright. At least zvakungonamata Mwari kuti zvirambe zvakadaro wena munin'ini. Kungoramba uchingonamata ungoti. Asi foni unobate? Foni ndinotobata, yezvino handistorinawo shungu nayo, nyangwe akaenda kunogeza ndikasarara naye handitomboisa pin code kuti nditarise mameseji. Because wakamutrasta. Wamutrust yese avepo. Mwari akuitira zvakanaka munin'ini. I just pray kuti marriage yako irambe yakadaro. Aramba akadaro tiri petu. Okay, thank you munin'ini. All right. Guys, wedu ngatifareiwo nevamwe vakaropafadza, asi kana kuna mwanhu akaropafadza zvekutoti regai nditotangira kufonera bheki kusasuku, ndo zvingatoita kuitira kuti ndikatanga kutora kumakozi akumusoro ka. Hello. Yes, kola maswera sei? Taswera sei Simeli? Taswera. Makambobata here? Hayi nangu hasati. Mune makore mangani muri marriage? Tane 5 years. All right. Okay. Asi foni yake munobata here? Foni titone mapassword mamwe chete. Okay. Tobatirana mafoni. Aiwa makaropafadza asikana. Muri kumbozviita seko mudzimba mutipewo kamatipa muri kutaipewo vamwe. Muri kubata seko varume? Hapana, tinongoenda kuchechi. Ini munhu wangu uyu tinongoenda kuchechi. Saka akapindwa naMwari zvakanyanya zvekuti nditi ane zvandati ndaona ndinganyepere Mwari pana. Ende munhu yeye ndakatomuwana paFacebook apa. Ndakatomuwana. Unonyepa iwe? Wakamuwana paFacebook? Chokwadi naMwari wangu ndakamuwana paFacebook. Ndinotanga kutozvitaura nhasi. Mukatozoroorana? Takatongonyengana paFacebook apa, tikafambirana, tikatozoenda kunoita maintroduction kuvabereki kwangu nekwavo, ndichinoona kuti shuwa haana mhuri here, achionawo kwangu. Tikatozuka tiri kuno kuSouth Africa zviri. Tikazoronga zvekuroorana, tikaroorana. Tatoo nemusha wedu. Matoo nemwana? Mwana hatisati zviri kurambawo zvemwana. Aiwa, anouya don't worry. Anouya. Kune vaya vanoti kwai paFacebook hapana rudo, maprove you are wrong ka. Kune vaya vanoti kwai paFacebook hapana rudo, kujutana nekutamba. Uyu akaona murume wake paFacebook apa. Vakatoitisangana, vakati nagba introduction, vakatoroorana. Mazuva ekutanga ndaichisidzirwa nemunina wangu ndikati ini kuSouth Africa handisi kumboona munhu ari straight. Ndikaenditsvage paFacebook, zvikati vanhu paFacebook unovaziva. Ndikati ndoda kutombozvizama. Ndakangoisa iri post Simeli kune rimwe group show rakanzi kutsvaga vanodanana, rinenge rakazovharwa here hamene zvakazoitika. Ndangoisa post yangu pandaisa nhamba, ndakandatenga rimwe pandaisa nhamba kuti ndeutsvagawo murume kana pana anotidawo. Ndakazotaura zvandinenge exactly ndiri kutsvaga munhu akadai tinongochengetana, tsoona handisi kuda munhu ane mari dzake. Saka zvakazoita manje vanhu vaifona vakawandisa, saka ndaipika manhamba, ndichinyora manhamba kuti uyu ndinenge ndati, uyu ndinenge ndati, handina kutsvaga wokure. Ndakandoda kutsvaga ari zvakaita kana kuti Gauteng. Right. Saka vanazo uyu manje usha akazongoti ndati ndizamewo. Ndobva atsanangura zvaari, ndikati kurega ndimbotanga ndasangana neuyu. Saka zveshuwo takabva tasangana pamunhu, takaita zvokusangana pamunhu. Munin'ina wangu akatonditi iwe zvauri kuita izvi hamino zvako. Tasangana pamunhu paya. Ndakanga kana afunga ndizvo ndoda kumutiza. Wakatengerwa chikafe pamakasangana first day, wakadla chipai? Takasvika pamunhu paya kasi pataonana. Ndobva hande tinotandara munoitawo zvikofi so ndichitaura. Ora kumakofi bawo. Patatandara muya tichikurukura, tichinwa kofi dzedu, tichikurukura, mwachitaura saidi rake, mwachitaura saidi rake. Tikanzi ini nangu kutsvaga munhu ari pachokwadi.
ndikunda kurasiswa ndikati uraiti zvakanaka saka laini iri ndakabva ndati handitarishi ndakangoona kuti uyu tinenge taurirana ndakabva ndati dambura kuti vamwe kuti vamwe vamasizoramba vachipona ndizvozvo vanadzokera kulaini rangu chairo ndadzokera kulaini rangu chairo ndokuona kuti zvinhu zviri kutofamba munhu akutoronga zvekuti December tiende kumusha tonoonawo kumba kwenyu onoonawo kumba kwenyu ende foshuwa pandakaenda kumba kwavo ndakatambirwa nemusoma wake akatanga kundibvunza kuti makaudzwa kuti chiine munin'ina wangu zvikanzi akakuudzai kuti ane mhuri here kana kuti pandatsanangura zvaakanditaura zvanzi zvechokwadi ndo zvaari pandazoenda kumba kwavo ndikagamuchirwa namai vacho ndikaurayirwa uka handiri kunyepa ndakaitirwa zvinhu ndakambofunga kana nhasi ndogara ndichitaura nemunina wangu kuti baba wo paFacebook apa tinoita kunge semafriends inofanira kuita friend yako kuti akandiwana paFacebook ina hakuno hama yangu kwemunin'ina wangu chete yanoziva kuti takawanana paFacebook saka zvinokuda ungotioni ini hamundoda kutenda Mwari because ndakambenge ndiri munhu wekuti ndakambodanana nemurume womunhu zvekuti mukadzi yaindifonera achinditukana ndikazoti ndine munin'ina wangu unonzwa sei kana uchitukwa munhu achichema kwauri kudai so pamusoro pezita rako wadii kusiyana nazvo saka ndakazosvigaya ndikati kushungurudza mukadzi nditi ndisiyane nemurume uyu ndokusiyana kwandakaita nemurume uyu pandati anoinyika ndichitsvagire munhu wanga ari single saka zviriko zvekuti unyazoona wega kuti Mwari vakazondipa kuti iyi ndo imba yako yauchagara murunyararo ndizvozvo umwe kadzi saka tangotenda Mwari naizvozvo. Wow, what a powerful testimony. Wow, ramba uchinamata muri kunamata uchechikupi kola tinopinda inonzi Amazing Grace but izvezvi yecorona yakavhara. All right, no problem. All right. Ramba uchinamata kola Mwari wakakuitira nyasha. Aiwa, uya ndoziva Mwari ndiye chaiyo. Wakaitirwa nyasha. Chega kudzokera kumatope wakaitirwa nyasha. Ndichadzokera. Aiwa, ndinotenda netestimony yako. Thank you very much munin'ina. Zvakanaka. Yo. What a powerful testimony guys. Muchiti kwa paFacebook apachina rudo. paFacebook apachina rudo. Rudo ndo ruripozvo. Umwe atogara uyu. Kola akatoti gare mai mwana kugara chaiko chaiko mai mwana. Problem vasikana vangu vari paFacebook apa masingu munoda kuita vakomana kana 100 kana 20 kuda kugugula. Memuda kugugula masettings saka unozoita serious sei nemunhu wani iwo uchida kugugula vakawanda. Alright, uya asidaira rikaitinde pane umwe. Hello? Yes, mushe vasikana sei? Interesting topic. Yes. What Indeed. I want to say is that ini nangu experience yangu ndekuti chihure variko vamwe vanohura and it's very very painful and what kana zvatoitika ka trust yacho It's broken. Yes. It's broken and it takes time. Even munhu akada kuzochinja ka there's always kuti at the back of your mind you always think about it because you never forget. Saka variko vamwe vanohura but I'm thankful kuti kune vamwe vakagara nedzimba dzavo zvakanaka which is good. Yeah, that's all I wanted to say. So are you married? Yes, I am married. For how many years? This year will be 20. So for 20 years apa my sister you haven't even seen anything that made you suspicious kuti munhu ari kuhura kana anything concrete proof to say kuti munhu ahura. Concrete proof iripo takatombozvibata concrete proof iripo. Okay. Tombosvika kufonerwa nevanhu. Tofonerwa chaiko kumba fonerwa kubasa. You know kushaya kuti chii chinenge chichiitika. Concrete proof inenge iripo. Enge chanoona chokuti kana munhu achihura ka kana achinyanyozoda kukuhurira chaiko ka zvemaWhatsApp izvo ka it's a secondary issue because munhu anonyatsobuda mumba
unoenda kwaanoenda iwe uchinyatsoziziva uchiziva kuti kwaari nemunhu waanenge ainaye saka chihure kana achida kukuhurira kana akatobata paWhatsApp kana kubata pafoni achida kukuhurira unotonyatsoziva kuti munhu yaananhingi at that point kana uri in that situation amene zvatinongoita so sometimes you feel powerless unoita kunge wakangomira pachinhu one you feel powerless to do anything ende vamwe vanogona kusatoshandisa WhatsApp kuti kana tozvoshandisa Telegram dziriko idzi kana toita zvokusenderera maemail chaiwo zvokuti waumbozvifungiri kuenda kumaemail unenge uchingoti WhatsApp wana WhatsApp hakuna chinhu izvo vanhu vari kuemail uko kana vari kuTelegram I think munhu achida kukuchita katismeti kana aine munhu wake pasaidi I believe kuti there are so many ways and kana munhu achida kuita something achida kuita zvechiureka there is nothing kuti mukadzi chaunoita kuti chokuti umustop at that moment unogona uchibvunza kuti maybe ndakadai ugozviblema but sometimes usina chawakanganisa usina kana chiri wrong chawaita ukazozvifungana unogona kuti maybe nokuti ndakadai kana kuti maybe handinoita nehama dzake kana you find something to blame is true. It's not you, it's him. It's not me, it's the other person. Yeah. And munhu amire chihure futika kana atozoda iye munhu there's nothing kana kuti hama kana kuti iwewe zvokuti hanzi ndazochinja kana ndozodaika for me personally it didn't work for me and I believe kuti munhu kana azoda kungoti pamwe ndapedza anogomira ega ndizvozvo ko foni munobata here phone is merely for now but that time pazvaitika ipapo ndainzwa kuda kubata phone handiti but yanga yakaiswa password and all these things but now phone inosiwa iripo password nayo but handisisina basa nazvo anditombofiila kuti kana kuti phone yakaringa kana kuti message yakapinda ndoda kuva curious kuda kuona kuti yabva kunani kana kuti ndiani ari kuzotaurwa naye I've just passed through that. Okay. Haina angoda kuona tutoda dan senge kwatozevezera uchitaura kunge uri kuita ameni ndoda kuona tutora nani no, I passed that stage, to be honest, and I found with myself that ndinotoona peace ndine zvinhu zvangu mahobbies angu andinoita kuti to occupy myself handiti saka but ndakangoona kuti zvechihure kana munhu achida kuhura there's nothing that you can do. You can blame yourself, you can cry, you can even tosvika very very low in mood, depressive mood chaiyo but munhu anongoita yaanenge achida kungoita kana apedza gemu rake kana yazoti ndaita izvi I've done this and all this kana azosvika pakuti ndaneta manje handichada anozozvidzora ega hapana munhu futi anozomboenda achinomudza kuti kana kuti anotaura zvaanonzwa iye kusvika iye azosvika pamind yake kuti izvi zvandichada anozostopa ega ndizvozvo saka ndozvandachida kungotaura. Wow, thank you very much, thank you, wonderful wise words, thank you very much my sister. Thank you, bye bye. Right, wow, regai tinzwe inga dziri kuita kuya. Hello? Yes, Lolo, wasara sei? Okay, ngatichibatsirana panapa. Ina hangu ndau yake. Firstly, anditi nyaya yemafoni. Can people stop being bothered about their husband's phones? Anditi. For me personally, kana murume achidziva girlfriend yake, kana zane girlfriend yake, kana iri one, anditi. Anenge achidziva namba yake nemusoro. And sometimes ndinenge makapanana mutemo wekuti ndindokufonera iwo ndifonere. Alright. Saka hapana text yangu yaunoona
Apana what you call this? Apana chat yangu unaona. Iye kana chikuda mumba china notenga chingwa. Ndotofonekwa ndozaina notenga chingwa mukasei zviri ndakwenda kumba totara the whole drive from home there kusvika asvika pagarage odelete number dzangu and then that's the deal. Some women are comfortable with that. Munenge makapita agreement. And musakanga mwekuti mazuvano kune varume vevanhu kudai nevakadzi vevanhu. Saka apana chat, apana any history because we are protecting both parties which will let us tichiita handiti. Alright. And also pane comment yandaona yekuti I think I don't know if it was a call or something. Ati sometimes munhu akahura unongotanga uchibvunza iwo pachezvako kuti what's happening? There's something lacking. There's nothing wrong with you. Kana munhu achihura it is on them, it is not on you. It is not because of me. Don't ever compare yourself to another woman. True. The minute you should compare to someone else, giving them power over you. True. And you should never do that. In any other, because the minute I know kuti nema insecurities, the minute I know kuti maiguru kundistalk pa Facebook, ndinenge ndichimwaya zvenharo zvezvikuda kuoneregwa zvezvinesa zvekuti kuti mundione munonditei. Because I know she's got insecurities. Don't do that. The minute you find out kuti murume wako ane message or anything, breathe, cry. Usatumire message ipapo na ipapo. Strategize how you're going to do it. Because sometimes you might actually end up getting good information, but not quite if your approach to a small house is usually very vital. Because umunani ngasina kudonesha unenge wakanzwa kafa. Umwani ngakazota kabvumirana kuti tigare because of the kids and it. And not all men cheat. Varume havachagumi vese vanohura. I have met faithful men. You know what? I just want to go out and have fun. No strings attached, nothing. You can hang out with a married man and nothing happens because the man is faithful. Amen. And I think the more breathe, but there are women who can spend a lot of money and do not want anything from your husband. Sometimes just the attention, it's just the dick, that's all they're looking for. Kuita yekuvhima here dhiki yacho yedu we. And then there is chemistry between the two of you. Things just flow. And you know, Pupura. Alright. Saka chero akauya na4 waitomupa utisa ketero wotolaita wotomubikira rinopisa iroro. Hey! Chai! Given the opportunity was always fresh. It was never stale. It was never 10 minutes done. It was right to Kakuga. Chai! Hey! Okay. Loloka, hey. What I'm trying to get at. Hey. It doesn't make him marry you. It doesn't make him want you more. Yeah. Whatsoever. You tried research, but I'm not kurora ndizvozvo. On a broad plate, and he will not love you to the extent that you're supposed to be loved by the right person. And then now that I'm doing it for the right person, it feels good to do it for the right person. Because I'm not single. And appreciation yake, if those things are done. The other day, what happened? Okay. And there's now a difference. And that's like, when I Fugama, that is like and all that. There was no appreciation in all of that.
aingodzokera mukadzi wake still chero wapfugamba ako. Exactly. And then some people think small house, some of them want to get married. Some women are not looking to get married. People are winding up time, they're having fun, and that person is available, they connect, the conversations are there, and sometimes I stay alone and this is hakuna stress, hakuna noise. Hakuna kana kuti chakati kana chana movie tukona movie tiri two asina not disturb whether sometimes kune vana kune hama kune chi left right and center umuntu atangobudawo kungotanogarawo paanoita sei paanenge agara akashama. Half the time you're always naked in this house. Whether going to the kitchen, whether going anywhere. There's no need for you to dress. And sometimes someone is just looking for that. Okay. Saka kana muri mumba muri tu waikuta iwe chogara zvako wakashama achingoona. Saka asizvo zvakazoita here kuti akurumidze kuti ndinogara achingoiona yangosasikwa. Not even. So that's right. But the woman is right to break up kuda kuuya kunoko. Iyi mburubu munhu aiwagagari kumba kwake. Exactly. I find it the second thing good. Sometimes I go to ungana usokoroba kana usasei wakatopuga waingona yangoti tosho yapinda. Uye bona. Apa zvikuitwa zvikuitadza kuti nana mai guru kudzimba. For me, I don't know. I never expected it to end in any way whatsoever. We're literally having fun. And now that I'm in a different relationship, I would rather have that relationship to end somewhere. Because in it might take, and I'm going to watch you. Why is that one funny? I just nothing that we are going to put up to you or anything. And sincerity, we are going to you know that there's some women who are so perfect. You do not think that I'm no penga. And I'm sure that no penga that I say, which is perfect mumba, and you want a problem at the end of the day. True. Very true. Because some women are humble, some women are God-fearing, some women are beautiful. And then no one is like, oh, I know you're going to stand with, okay, but I don't think they're on social media. A few years ago, when she got up to visa, I dated a doctor. I got up to dating. I got up to dating because I see in the care to dating. We have one room, bedroom, but something, but in visa. I feel like I'm going to have a conversation. I don't even go to because to fall. Where do you give the money to say? But that doesn't mean anything. It's just a saying. Hopefully, you know, I don't want to get that you worry. Correct. For me personally, as an popular, and the marriage is a grace from God. It's not an achievement. It is a blessing. You are literally blessed to be there and to have a partner that understands you, that loves you, and that respects you. This also very true. I actually had the stress to put the way forward. Not everyone is after the bag. Some are just there to have fun. Some are there to destroy. I don't remember much at this moment of time. It's up to them. Hey, Sarah, is true. Right, Lorraine, thank you very much. Aiwa. Thank you very much. At least Taziza. Sharp. Okay, guys, mukuona zvitogona Lorraine apaka. Iyo inditofunga kuti imimi vakadzi vavanhu mudzimba poteiwo muchikorobha makashama kuitira kuti ingozopera chiti fe. Handiti munoona.
kwai fambai vanogara papa pasina vamwe papaya paunenge uri wega. Imbogara mumba zuva rose wakashama uchingotenderera uchingokorobha wakakotama wakashama uchingodiwo. Handiti maona tangoitira kuti kuti kudameno iwe semukadzi womumba I think zvinenge zvinogona kuti zviri right kuti uitire wako murume. Handimaona than kuti murume wacho anoitirwa kusmall house. Handiti maona saka pakaipa. Hello. Hello, Tifumeni Maswera. Ndaswera waswera sei? Taswera. Chirongwa chenyu chinotapira chinonakidza. All right. Ine hangu inini from experience chandakaona kamupenyu hakuna murume asingahure sisimeli. Because sometimes unenge wakagara mumba wakarelaxa, especially kana uchiri age yechidiki. Like that time I was 25 nandakarelaxa ndisingatombofungidzira anything. Then one day ndakapinda mutown kuZimbabwe ndaimboshanda mufree market. So ndapinda mufree market memuya ndakadaidzwa namakomana vakanditi unoziva here kuti murume wako ane girlfriend yenhumbi inotengesa patebhuru. But ndakanga ndisingamufungidzire anything. But time yandakazvinzwa ndikatorara pakona pana Angwa Street. Ndikatakurwa ndikaenda kuchipatara. But ndakanga ndisingamufungidzire. Kubva ipapo handinazombobvira ndaita trust nechinhu chinonzi murume. Not if day. Murume angadzoke mumba nguva iripo every day. Ungave uinaye every weekend, but anayo nguva yaanongoti pese wenda. Mumwe aite chikupa kwena. But ane nguva yake diki yaanongoita zvokuti sometimes unotozoshandiswa uchiti kune mwana akaenzana nemwana wako. Murume sinelungamitire everything. Muchinhu chinonzi murume hachitendi. Anokuitira zvinokurwadza zvekuti muupenyu unenge wakungogara ungorangarira kuti okay ndikadanana nemunhu zvichangoitika same thing. But chandinongoda kutaura hangu inini chandakadzidza inini pate zvangu handisi kutaurira kuti ndakamirira zvangu vamwe vanhu, but chandakaona inini murume haana mugoni. Angakuitire zvese mungaita sei but ungozoti behind one day uchasangana nazvo. Vese vanoti wangu adaro wangu adika i one day musaunozvinzwa unozvisungirira. Ndochiti I think zvandinongotaurawo. Hey, saka mwana wekufree market akatozvagwa here? Akatozarwa mwana wekufree market. Hey, muka akadii? Because inini pakazvarwa mwana wekufree market inini ndakabva ndabatira nhumbu because tainetsana ndakabatira nhumbu. Saka mwana wekufree market ndakatanga kuzvarwa inini ndobva ndazozvarwa maybe wakasiyana ne4 or 3 months. Hey, asi ari kuna mai yake kuko kuzvifungidzira kana but time yandakazvinzwa ndabuda muhospital zvairamba kunyatso kubatana pfungwa dzangu kuti is this true or kuti kunyepa. Zvakatora nguva. Saka mwana wacho ari pariko kuna mai vacho ivavo? Vakatozodzokera futi vakanopiwa mumwe. Izvo imi muripona muchingoripona nhasi nemurume? Ndakageza maoko sisimeli. Makazosiya? Ndakatosiya kwato nevamwe futi mashure mevavo ndakasiya hangu. Ya murume wenyu unokontribhuta maiwe unomiramira. Hey, all right, Kola, thank you very much. Hamsati naroorwa here? Handisati sisimeli. All right, haiwa don't worry, ari kuuya murume chaichai. Mawanza kuti kwai paFacebook vamwe vari kurogwa kamazvinzwa ka? Varipo vanotyisa. Mumwe akakuapurocha ukazosangana nemwe munhu anenge aine mari zvokuti kaka unotomubvunza kuti urude kwandiri. Mumwe munhu anenge achitotyisa. Handiti? Yeah. Unokuita uchisefawo uchitarisawo? Pane mumwe munhu anokuapurocha sisimeli ugozvitarisa ugomutarisa utarisa kana mota yanofamba nayo ugoti yowe baba vavadei. Vane pamwe vachito nemukadzi kana vacho nemazimota akadaro. Ndateme nchida kutotaura nemi makuseni nchida kufonera because ndandine nyaya. Yazodii nyaya yacho? Ndichazofona hangu. I thought muri busy weekend. Ora ndinokana ndotaura. Ndiagreement yeyu wemota. Yeah.
All right, I no problem. Nondibata kuwa WhatsApp yangu chai kwete iyo ya rukona. Tozotaura. Okay. All right, sharp. Wow. Right, handi mazvinzi waka ana Gilbert. Hey, tikuteedza manamba acho. Gaiti dzifambire nyaya dzacho tiwe tidzakamira sei. Kwai musapfeke maparashuti hey kana muchikorobha mumba. Hello. Hello. What do you say, sis Melly? Did right? What do you say? Sis Melly. Hello. Hello, eh? Eh. And sikuda kurerera zvangu basi kuhura cheko ndokwamba noita inini wangu pa vakamubata vandaisa chikwevaya vekurumisa ora ndiono zvara gore mwana ndakaita gore mwana gore saka then akatanga kuita kubhiyeva zvirifani saka ndakazongowonawo meseji kwatinogara tinobvisanwa sereki vanhu vanotoita perfect couple saka akanditi ndikuenda out ndobva ndaramba apa pangoita tinokuenda tese kumadzii saka akangoti ndakuenda ndangoti tsokei but foni yake rineza munhu ari kuZimbabwe. Hello. Network dzekuZimbabwe dziri network uri kubhota uchinyarara kuti zii saka nditoona kuti network dzekuZimbabwe I think. ndobva ndaona mune mapictures angakatumirwa muzukuru wake angakanzwisisii saka ndobva ndarara ndakarwara zvakadaro ndakachema manhuri yawo iye munhu akarara saka ndakazvikuwadira mapictures ani namwana masini ndobva ndamuratidza ndikatitondeii munhinyana basa hechi saka ndiro ndokwawaimhanyira kuenda uko kanzine handizvisi kuti chakaitika ndakadzampa chichi takanesana zvisingaitwe zvekuti my marriage almost broke ndandisisina basa naye kana ti autofocus on my kids kuda kuita sei kana lula papasina ndikaudza sekuru vangu vandinofarira sei vakambozana nesu but ndakavaudza kuti ukaona munhu achisvika pazesekeni dzekuzikanwa patinoye foni yake yanyarara futi network yekuZimbabwe. Foni yemukadzi yaidaro futi nezuro. panetsa iyoyo Melly ndabva ndazomuti parent fine ndakuregerera Hello. ndakamuregerera but it took me time to regain that trust yandaive nayo but ndakamuudza kuti the next time inini ndikatanga kuhura famba panapa it's not going to be a secret munhu wese anotoziradzinza rese richatoziva kuti mai vaya vakuhura foni yangu iyi ndeyepasipamba panapa ivi mwana akangofuta hapana munhu asingazive pasipamba ndikatinini pamwechigere boyfriend chero vana vachatoziva kuti mama vane boyfriend ungoda kutsiva Hello.
network yake iri kunetsa. Ngaende mudrop. Network yake iri kunetsa right. Ndandobvotedza macomments abvi amanda wana uya ndiri kungona anetsa mucomment section kuti zikipana right. Right, yes, Daira, rega tiende kune the next one. Let's go to the next one. Let's go to the next one. Hello? Hello. Yes, caller, Master say. What is saying? Ndiri writing. Yeah, in the topic we keep a man iri very strong and sensitive. And but even to Rakutosi, Shangu, Kulevarume Vasangatouri, in them one of them, wait a good see. No food in the kind of food no trust and no. Akuna Zuzakadaro, in the Gango and Yashana Maran, Kunipera, got to no schools, Iowa, and this schools. As Zotas automtenda mwari kuti ndomutenda nini yashatsakadai. Wangu murume anosema andina kumbona ngasimba oli mukanisisimeli mukandoona fesi yangu ayiwa nestrati yangu munototi chii chekupi kwechi. Asi murume wangu anozirespecta zvinhu zvisingaiti. Huri handiri kukunyepera ende handombofungiri. Amafoni inini manje nditone ruchengera rumwe rotonge benzi. Ndinotochengera rimwe risingatoitire kutotera kuti ndakutopenga utonzi vachitiko unozvinetserei handina basa nevakadzi ndangozvipira nekanyenga yemukadzi wangu wani ende sisimeli handidi kunyeperai iko zvino ndatova ne18 years in marriage ndakutopinda mu19 years ndokuudzai akandiwana ndiri kuchikoro ndichiri form 3 ndopandakatanga kudana naye ndisingatomudi mukomana wesimeri ndichimutiza ndichienda kuna mwakomana mazvikwa ndichida kumudongorera kuti auya mudzei kuti handiko kuva nikina wangu asi zvinoita mwari wokumusoro kudengereka kana ari wako anenge angori wako akangondimirira kuchikoro ndikapedza form 4 akatozondiroora nanhasi 16 first born yangu ndakaiita ndine 16 years and now first born yangu ati 17 years. Inyasha idzi. Inyasha chaidzo idzi. Inini makore angu chaiwo kuzvarwa ndine 33 years. Murume wangu ane 46 years. Saka kana asingaendi chero kubasa pamunike muchiboye mose. Hapana kwanombobudawo achienda ega. Ukatoona kana kurikudzi abuda kuenda somewhere kuhama dzake tichidzoka noti zvongwa kubasa mutoona kuti wanyanya kugara wega nasi usikuenda hauna zvimabasa notaiwa nhasi hamsipeni 180 mbonotenderera toenda kuhama dzake kana kubasa chaiko anogona kusvika anogadzira motikari dzake isiri makanika ndakatogara tichitota sisimeli ndikakutaurirai kuti nyasha dzandinadzo handidi kunyeperai because kubva ndichizvarwa handinambobvira ndawana rudo I've never been loved handidi kunyeperai mazwa ndakakura ndinherera imwe inotorwadza so mwari ndifunga akangondipa munhu uyu akatongonditi munhu uyu sisimeli murume anondida yezvokuti even inini akandizvitenzi love anondika handidi kunyeperai akanzi murume anondida ende kola viva kola diwa mingina diwa di ini kwete kuti kwai murume harambirwi yes murume harambirwi maybe on one day maybe nerimwe remakore sisimeli but for now for 18 years dzandagara mumarriage aiwa handambobvira ndaonzwa nemurume ndinopupura pamberi pamwari kwete pevanhu kana kuti pasocial media kuda kuonekerwa handishamisiri zvinotondirwadza nemunina wangu ane murume akanohura sereki zvinondirwadza simeli kuti kati wai zvinotondishungurudza ndinototora situation kuisa make sinai maisisi dai ndakaonawo murume akaita sapankuru ko pankuru chiko makadyisa here noti kana handina chandingamudyisa ndinowana kupi mushongo zvake ndakakupawo iwewe asi right kola tell me toda kuzama kutorawo manotsi apa bedroom life yako nemurume wako yakamira sei perfect shame handidi kunyepera isimeli murume wangu inini ndakati tichisvika murume wangu anga asingazivi zvakanyanya wanda about bedroom life alright but inini nenyaya yekuti ndakati ndakangwarisa isimeli kola
ndakakwarisa simeni. Alright. So pandakapinda marriage zvangu simeni handi kunyeperai, inini handisi kunyepa, handifariri kunyepa muupenyu hwangu. Murume wangu chokwadi akandona ndisiri musikana, I was not a virgin. Iye ari mukomana, muri kunzwa sisimeni? Andateerera. Zvinoita Mwari. Andiwana ndisiri virgin akangondinda zvikanzi ndokuda wakadaro. Ndikuda iweyo. Muri kunzwa simeni? Akandimirira ndiri kuchikoro but ndichitomutiza ndienda kunoumwe wakomana iye kana, muri kunzwa? So iye zvake zvebedroom anga asinganyanzozviziva. Ndakatanga kudzidzisa munhu wangu. Ipapo ndikadikidza sivanzi kuti inini apa ita so. Saka iwe uri kuti difference iripo, iwati une 33, murume ane 46 anditi. Saka difference ndeyemakore mangana 16. 16. Saka pa 16 iwe ndiwo mudzisa yanga asingazivi kana chinhu. Akana. Chotongoti chinhu chake chinongomira simeri ndongoiswa chinhu chake totorara. Chinhu chake chongomira simeri otondisa totorara. Ndikati no ndikuwadza shamwari. Ngatibatsira neindite so. Iko zvino perfect sisimeri hakuna chinhu chinonakidza semarriage yangu. Even sex. Halala. Wedu yakati neumwe wedu uyu ari kunakidwa nemarriage yake. Hande mberi mnikina. Ndinotoshamusika hangu vamwe vakutoradzi aiwa hakuna murume asingauri yes but variko handiri kukunyeperai pamwe vanenge kunenge kuchinzi kune 99% varume vasinga vanohura but kune 1% simeni inosema vamwe vakadzi vakawanda. I don't want to lie to you. Ende zvezviri kutaurwa nevamwe kuti zvoni unongomitiro uchifamba wakashana uchiita sei. Ende murume wangu zvese izvozvo haazvidi. Zvekuti anzi unofamba ushama even chiri true anokuziva kuti munhu ende munhu akakurira kumusha hani munoona munhu akakurira kumusha straight. So even kufamba takabata ruoko simeni kana kuti chikupanadzana pabhazi kana mutsinzi pekisi hadi anga asingadai kuudza kuti tinosvika mubedroom unosvika mubedroom ndopa ndotombomufosa kuti iwa zvina basa chibhomupohagi kani anobva kumasvingo anobva kumberengwa vakabva imasvingo zvemberengwa imasvingo zveiwe exactly. Saka handiri kunyepera iko zvinozvisimeri zvinonakidza so iye ndiakutondineta about sex but iwe handichadi ndinonetswa zvisimeri. Alright. Saka shamwari dzake ane shamwari dzakawanda here murume wako dzinomboya padheni? Network. Hai. Network inoita sei kwa? Ya wadzoka network yanga yatiza. Murume wako ane shamwari dzakawanda here dzinouya pamba? Murume wangu haana shamwari wandinononge okuti ndingati uyu ishamwari yemurume wangu vese maworkmates alright ndo vanhu vanoshanda navo asi kuti ndinoti uyu shamwari yake kubulawayo kwandinogara kwatinogara kumba kwedu vanhu vazhinji kubva ndichinoza chaune festival vanga vasingamuzivi murume wangu asi aiti kana akauya kumba achibva kunosauti achimboya kumba yazotiona haabudi panze ukaona abuda ari kuenda kumashopini vanakeni vatengesa odzokaumba haabudi mumba ukaona kana kuti atobuda pamwe maworkmates ake vaya andoshanda nawo muzimbabwe wandoanenge atovafonera kuti ndiri kambulawayo zvoti uyatikuone shamwari gumbo uyatikuone murume wangu is sweet husband ndokwachitova handidi kunyepera isisime anohereko murume wako iwe ndichitova wochitova alright. You never go wrong ukaonekwa nasho ende ndotozoona kuti mwari maindi kwadzinanzi kwadzinorowa matumbu ndokwadzinomhanyira daimhanyira kuvarume ava vakomana ivava apa vati vasikana tutu asitomborina kana hwani kana hwani achitodai nasi ndichimutisa ari mwari ari akati uyu ndiye wako ndizvozvo so shamwari so vazhinji ibvere vakutomuziva mumwana wani kuti ndii murume wacho ndii murume wacho asi munhu anozara muvanhu asi munhu anozara muvanhu haatombodi dzere zvefriends dzimwe nguva kana ari kusiri kubasa ari kumba kumhuri yake so inini ndokukura nemuromo wangu sinega ndikunei the perfect husband in the world. Wow, I like that. I like you when you're complimenting your husband like that. Thank you very much. You have set an example. Was an example panapa? Kutaura zvangu ndinokupa munhu wangu hakuna munhu akanaka pazvose ipapotinganyiri murume wangu kamitira shiti haatonareti shiti ane rafu anotokuti kwikwi ipapo
zvisina basa chete hakuna munhu ari perfect munhu wese anenge aweakness kake ipapo rafu anayo anenge aurafu nyana mbichana pati zvimwe zvese izvi aiwa bo handiri kunepera varume vakadzi ndo vanotomutsvaga vachitomuetera simeri kutomunoti ndine mukadzi wangu ini handisvini nani pamberi pangu zvakanaka ende kola ndafara singaiti ende wasita pesi wasita example aiwa ramba wakabatirira ramba wakabata wakadaro havabati here kola yangu ndingovaudzawo kuti aiwa handisi kuzvikudza asi pamberi pamwari ndinongoti inyasha ndiri kunyembera inyasha handidi zvokuti ndinotoshamisika ndichinzwa vamwe vachitohwirwa nezvisi ende its painful zvinorwadza singiri handiri kunyepera ini hasanambo experience that portion yechihure handiri kunyeperai handisati saka muri kugara kupi kole iko zvino zvitiri kuroslin alright aiwa uti mhorose uti kuna bamnini aiwa rambai makadaro navogonipapo namba yavo ndimbovatenda ndogara kuti aiwa bamnini rambai makadaro ndimbovatenda kuti bamnini rambai makadaro chokwadi rambai makadaro matifadza fani alright munin'ina woswera mushe have a blessed weekend alright hey chai mukuhenchitwa heye kumasvingo hakuna zvakanaka zvinobuda kumasvingo hakuna zvakanaka kumasvingo kwabuda nachitova uku kumasvingo kwabuda nachitova kumasvingo vanochengeta vakadzi the perfect husband ever mamunzwa mukadzi achiappreciata murume wake zvinodakadza guys kana mune pane varumewo vakateerera vari mucomment section please ndo varume vatiri kutsvaga kuzimbabwe vakadai ndo varume vatiri kudava please itaiwo kuti vakadzi venyu vagutsikane vadadewo nemi pana vanhu dai handi munoona ndoda kutomufonera ndimutende murume uyu bamnini aiwa rambai makadaro kola hello cute princess right there asi muri kuenda naprincess venyu chaizvo vakanaka fani maswera sei hello kola ndiri kunzwa ndiri right kanjani ndiri kukunzwa dzima imwe foni dzima imwe foni dzima imwe foni dzima one phone dzima one phone dzima imwe phone program yenyu yakanaka yanhasi SIS MELLY ndaifarira munozanya inoitika varume vamwe varume vanenge vasingadi kuhura asi vakadzi vavo ndo vanovatuma kuhura nezvavanoita alright because inini munoziva chii SIS MELLY ndinoshanda mumba ndimunoziva pandinoshanda inini mai vashona vanodiwa nemurume wavo zvokuti vanoitirwa zvese nemurume wavo asi kuti ivo vachitora vachipatisipetawo semukadzi ari mumba aiwa zviro havasi kuzvikwanisa inini kuti ndivapewo clue kuti amai nhana angwarirai zvinhu zvamuri kuitaka zvinonetsa because vanozofungwa kuti ndiri kuvaitira jealous but havana kana time nemurume wavo kana kupolishira bvutsi murume kana kugadzirira murume lunch box havana nguva iyoyo ndikudzei ende murume wavo anokufolowa izvo zvaaripo palife panapa asi ivo kuti vachinjewo unhu muzimba here aiwa kola taura nyaya yako zvakanaka mira munin'ina aiwa mira munin'ina hold on nyaya yako ngaibude pachena shati family yako chingotibatisa isu murume bhosi vako vari pano vari kunzwa musikana anovabatsira mumba ari palive achikomplimenta baba vemumba achiti mai ngavachinje unhu kola what's going on between you and your boss baiwa munin'ina imbodidaira mubvunzo chimbodaira sisi vako mubvunzo wandabvunza imbodaira sisi vako mubvunzo wandabvunza iwewe nabhosi pane iripo here iwe nabhosi asi kuti murume wavo ndiri kutomunzwira tsimukadzi nekuti murume wavo kana asipa ari kutaura nemabhebhi zvokuti asi kubva pafacebook anenge achifonerana nevasikana ivo vasipo but ndiri kutomunzwira tsitsiti amai ava vakasachinja maitiro vachachema saka amai ava iwe orati murume wavo anofolowa pano iwe unofolowa pano ivo amai ava vafolowi pano here varipo futi izvozvo varipo asi handisi kuziva kuti vari palege here apa nhasi maje vakadzi wavhoisi hauzopindi pataiti here varinzwe voisi rangu havarinzwe alright saka chimbonyatsotaura problem yavo ndeyechii maybe
kuvabatsira kuti vaumbe imba yavo tozomboita mwe live ine chibhende mukati tichireva hedu ivo kabisira vakarelaxa mai vacho ndochiya kuzoti vakapusirei kudaro amini handisi kuzoti vakarelaxirei vanongoti as long as ndiri mumba but kuti vawane chavanoita hapana chavari kutomboita hapana alright zokuti kuappreciata murume wavo okay vanoshanda here mai avo vanoshanda murume achishandawo vese vanoshanda vanotori nevana 3 okay saka mai vanongogara kumba vanenge vachingori pafoni havana nguve kumbotaura nemurume wavo vachisekawo nemurume wavo vanenge vangori pafoni pavo chete pafoni apa vanenge vachitaurawo nani mai avo ndikatitange pakutanga pamudzi wenyaya pafoni panenge vangoti go pafoni apa vanenge vachitaura nani vanenge vachiteerawo magrupu epamafacebook iwaya vachiteera handizoti vanenge vachionei kuti vaitewo zvinoita aidi zviri kundishamisa kuti amai avo havakapusirei asi vachachema zvavo ndiri kuzviona hangu nokuti ndivarudzei ndinopinda pama1 ndinonzi wakuda kuparadza asi nditoona kuti amai ava akadhuze nekuchema asi wakatomboona imwe nhikikiri yamuzara wacho ngero kufona vanenge vachifona zvavo inde ndichitonzwa hangu ndakangonyarara nokusati hatauri zvinhu zvevanhu kamunhu unongoshira ukatsvaga basa kwete kutsvaga life dzevanhu but baba ava vanombokomblena here zvito zvamai ava kana kwauriwe vanombotaura sometimes kuti mamwe mamarriage unenge umwe muchato unongopinda nekumhanyiswa unongosvina kuti munhu uyu haatogari haasi kufara vachitaura newe hey saka iwowo manje amai ava vachachema ava nokuti chandikutoona chandichiri kunyanya chavasachema ndechekudai soka unoona baba ava vatosvika pakutokonfaidha kwauri vachitokudza kuti dzimwe marriage ndidzo kungomhanyiswa uchipinda uchididirika vari kuudza iwe vakutotora zvinhu zvemubhedroom mavo vachitoudza iwewe unoona saka iwe uri kuvaitira zvese mumba uri kuvaitira basa uchivaklinira havachatsvagi mukadzi kuri ava vachatsvaga mukadzi kwauri baba ivava havatsvage inini because inini ndine kaukama nemurume wachona alright okay mune ukama alright okay ndakatotsvagirwa nebradha yangu kuti ndishande ipapo ndichichengeta vana vavo saka hazviite alright but kana musina ukama kamuchigobva kumusha kumwe chete zvinonzororana nematongo zvinoita hazviite bhuzi tiri vanhu vepadhuze nepadhuze zvisingaite okay hey ava mai ava vanomboita nyaya newe here ndinotombotraya kuvaudzawo nechibhende but havanzwisise vane nharo vakura zvakadii ivo vane 40 years murume ane 39 apa mukuru futi kumurume yeah it will end in tears amai vavo chavanongoziva chete imari zvemari vanomiramira kuti vapiwa mari vadidi vamhanyamhanya asi kuti vachiziva kuti murume wachona anoitirwo zvakakodzera saka iwe ngatichiita dhirika munin'ina iwo ya zvakanaka it shows kuti you care about your boss handiti hatidi kuti imba yevanhu ava vese ava madhayarisika ifamily yedu panapa chero mai ava rija charira avo vanongoenda kumagrupu akati wandi vachingotedza magrupu asi the fact yekuti murume wavo ari pano ndiwo totokoshesa newe wacho uri pano kuti tizame kuti tibatanidze vaviri apa hazviite here kuti mwe musi toronga dheti kana kuseri tongoya nelive yemadzimai mapigals aya iwe wongoti kune live iri ikoko uri kubasa wongoisa apa voteererawo live tichingorovawo ataki kabisiri ndichauya kuseri kwenyu ndichauya kuinbox tozotaura nyaya yacho ndozokuzai kuti vese varipo pindai live exactly indopinda live uti topikiri kwasimeluko iwo wobva votochita tune in tongovatiwo ba ataki kabisira zvingabatsire because iyi hazvisi kutomboita handitika alright saka pakanaka iwo ndibata kusi kunhamba dzangu dziya dziri public kwete idzo dzelive toona toironga sei tibatsire imba yeumwe wedu ucho tibatsira amai avashuwa bhosi iyi ndinovanzwira tsitsi kuti murume uyu akawapurwa bhosi zvapakaipa nyaya dzacho dzanenge achitaura dzakaipa pafoni sure hazvakaomba iwa ngatite saizvozvo ngatite dhiri tibatsire imba imire alright munin'ina waita hako thank you for caring sure hey aita hake mwana uyu unotokeya bedway she cares a lot about bhosi wake wada kuti imba yedu topararawo iwo bhosi havasi kuziva chinhu mai mwana so hanzvadzi yedu hanzi inotifollowa panapa tichamika cho taita
ataki kabisira kuna mai kunomwe wedu kuti agadzise unhu hwake kuti murume woinda. Hello. Hi, SIS MELLY. Yes, Kola, how are you? I'm okay. How are you? I'm good. Topic yenyu yakaoma. Inini ndinotaura hangu from experience yangu. I know pane varume vasingahure. Like zvandaona hangu vamwe vachitaurawo havo life experience avo. But inini ndakambenge ndiri married. Giribheti yeye SIS MELLY giribheti aihura yeye. Ngakatemerwa nyora dzechihure. Vanga vakatotemerwa nyora baba vavo. Vanga vasingazizi. Vanga vasingazizi. Kuita nhingikiri yebhakosa. Kuita blambi yebhakosa. Hey. Uchibva kunetsana neuyu this week. Next week uri kuno umwe. Ukabata girlfriend, ukamubatira girlfriend. Haachatodzokere une girlfriend, vakutotsvaga munhu. Anobva totsvaga munhu. Saka varume, inini hangu varume handivarambire. Ndakazosarenda pa5 years. Ndakazoti rega ndisiyane nazvo. Because uchingoona type netype. Ndakanetsana nevasikana vemuHarare kuti zvekutamba. Vamwe achitoruya utondiudza utoti inini handina basa newe, ndine basa chandiri kuda murume. Iwe wangogara ikoko kumba it's okay. Saka varume varipo ndazobudawo mumba ndakazowanewo mumwe futi anga ari murume munhu wake. But baba ivavo vakanga vasingade kuti mukadzi wavo azive kana anything. Unoziva matsotsi rero kuti mukadzi like vanga vachitaura kuti zviro murume wangu hapana chandati namboona. Vanga vari tsotsi baba ivavo. But mukadzi wavo handifungo kuti ane chaakatomboziva about relationship yedu because vaihwandisa. Vanga vatori neimwe foni yekutotaura nini yaigara mumota. Zvekutoti vanga vasingatodi kuti mukadzi wavo azvizive. Saka vatoriko varume vakadaro vanohwandisa zvekutoti mukadzi wake hatombozvifungire kuti anohura. Ariko masituations akadaro. Saka wakazorambana navo here baba? Ndakazorambana navo, handakazosiyana navo dara. Okay. Okay, saka usati wawana mumwe? Ndikutotsvaga ipo padhayaris. Uri kutsvaga padhayaris? Namba dzako dzandaona ndedzekunyika ipi kwedzi? Asia. Okay, iyo uri kumana ava kuma-Asian countries uku. Hey, pakaipa. Saka ukuita ikoko? Ndodzidzisa. Wodzidzisa ikoko. Aiwa guys, kana paitawo karuda chimoko chiri kuAsia uko ticha, mondibata varume. Tiri kuda only serious people, serious men only. Vari kuda musikana uyu ari pafoni asakamboda nake nemurume womunhu asi akazosiya. Handitika akamboroorwa akazosiya. Saka kana muripo maserious potentials nokuti inenge iri stress SIS MELLY. Musambofunga kuti vanhu vari singuva ivo vanenge vachidanana nevarume vevanhu kuda. Imwe yacho inenge iri stress yekuve uri lonely and vakomana vacho vanenge vari mashuruki vazhinji vacho. Munenge makawanda. Saka varume vevanhu sometimes unogona kungoziva kuti ndiwe naamai vanenge vari kupa. Saka une makore mangani? Uri kuzvijichi? Uri kuzvijichi? G30, G40, G30? Alright. Ari kuma G30 uko varume vari mucomment section. G30 kuAsia. Kana wafunga kuenda kuAsia uko G30 aripo uyu munin'ina uyu ari kutsvaga murume. Handitika kana uripo unodawo mukadziwo ari serious anoda zvemarriage kutogara mumba chaiko kuti adzikame.
aripo panapa unongondibata kuseri asi ndakubhadharisa mazuva ano unouya wakabata marula yako ini ndakaona kuti munondishandisa madhayaris stereki you use me free of charge kutsvagirai varume panapa mima kutengerwa manandosi enyu panapa nemacdonalds nemaboyfriends enyu anoenda kutsvagirai panapa ina mukonitengeri kana paketi yamachipsi saka iko zvino square amarula yako murume wacho amarula yacho murume wacho zvichinda zvakadaro right. Aiwa iwe hausiwo unotenga murume anouya ndiye anongachida musikana ndiye unotenga ehe alright munin'ina iripo munin'ina thank you very much alright sharp right pane mwiri ambofona ndinenge ndapedza makolas esanga ari panapa makola ndinenge ndamapedza esanga ari panapa right hanzi good luck uchamuwana anomuwana padiaris apashaikwe munhu unotamba iwe John padiaris chaipo right hai what adzinzwa guys hapasina mwari kufona kola hello Makadi. Ndiri right makadi zvenyu Tiripo zvedu ndimeri. Ndivo ndianuyu Ugondisira ndiri mama wenyu ndiri kure kwazvo ndanzwa topic yauri kutaura nezvayo. Alright mama alright makadi zvenyu Aiwa ndiripo zvangu chaizvo kuti muri sei aiwa tiri nani chaizvo kuno ndati ndicontribute sevana takangokura ndingangotaura setopic yei kuti varume vanongonetsa kubva vekare ivavo izvo zvekuita magirlfriend izvo asi kuti kune varume vanogona kuita achida mhuri yake kozouya mumwe anoita izvozvo obva akanganwa mhuri amen saka mumwe munogara mune seni vanhu vaitondichiva nokuti murume wangu handingambotichi asi aive navo zvototi nekufa kwake kwakatoya vana hanti muri kuzvinzwa saka tinoda kuti varume zvezvekunzi kana kuti mukadzi akazodii kana kuti aangone kana kuti no varume havana kudaro anokuda anongokuda anogona kuenda outside achidzoka mumba ndizvozvo handi uri kuzvinzwa saka izvi zvetijoki vakagara vakadaro kungoti vemazivano varura mwanangu nenyaya dzatinozwa kusouth africa vari kunyanyisa zvimwe zvinhu zvokuti unotozvishaya kuti chii chiri kumboitika kana kuti vana vedu here vasikana nokuti isusu mazuva takaroorwa mwanangu meli kana ukutaurira isu taitoziva murume wani man vanimbomirai kufona kana pane umwe munhu anenge achifona please vakafanana taingoti varume vakafanana izvo zvokuti vane hombe vakazodii tansingazvizivi takutoona mazuva ano okuti hanzi tanga waedza tanga wadii saka mufunge munhu anokuda uye ataura zvake kuti murume wake akaropafadzwa akaropafadzwa varipo but inini pane vandakakura pange paraini pangu panga pasina murume akanga asingauri asi kuti vairespecta vakadzi vavo alright varume murume akakwana anorespecta imba yake haatoiti zvimwe zvese anogona kuita but you never know chihure chiriko kubvira kunyange sana baba wedu pakatouya mwana ana baba vangu chaivo vekudhara baba vangu vakazofa 2018 vane 100 years vakatoita vana vakauya futi saka varume ndoda kungotaura kuti varume vese kungotiwo vamwe vangangosarudzwa kuti yembe but varume vazhinji chihure ichi chakagara chiriko saka maiona vakanga vasingatizvo chihure vaita vakadzi vakawandawo saka ndo zvando contribution yangu yanaida kuita kuti inongoerekana hakusi kuti mukadzi unenge uine zvaunotadzi kana kuti unenge wakati zvokushorwa zvezvonzi amai ava havagoni kana kuti vakaya no murume haana mugoni mwanangu amen murume haana mugoni ungaite zvepe zvese ukati chiripo ndechekuti usati zvawadzidza lese ukaenda kuchina chitaita china chataiswa zvakawanda ndichataura newe kuinbox zvakawanda haufanirwa kusvobva wazvika ipapo kana kuti mumwe munhu anobva atikwazviwana kupi pati mazivano kwaane magrupu aya mazano kwaane magrupu mama kwaane magrupu kwave nesu vana SIS MELLY tinomboita mashoziwo echeni mausiku tichitaura sezvazviri ende varume ndinozi kuti vakadzi vavo vazhinji vanoswera vari pamagrupusi papa social media saka murume akazoita here problem yekuti wazviwana kupi iko tichingotaura zvinhu izvi izvozvi ndikatoti mama chimboyai timbotaura nezvenyaya dzemudzimba muchirayira imimi maine experience yamakapfuura napo kudhara uyai mumboudza vana ava kuti dzimba dzadzimire murume woti wazviwanepi aiwa
ndinomuudza asi hazvizvo kubva wati pawaudzwa ipapo ubva wangosvikoita wevesadeni kubva wangoningirikini unoita nguva uchitora nguva hazvizvo kuti unobva wangoti ipapo andowazvo. Okay. Ndoda kumbokupa example handi pane vana vanhu vari kudzidza ipapo takambodzidziswa nemumwe munhu kuti manetsana wouya munhu iwe woita sewakarara wakabvisa hembe dzako dzese wakarara pamubhedha. Saka mumwe munhu asina ningirikini mumwe munhu anosikoshokekana kuti ko munhu yaita sei handiri kuona vanhu vakangosiyana siyana unoita uchitojudza zvauri kudzidza zvive mbijana kana kumarwadzano chaipo mwana wangu ndoda kutaura kurwadzano chaiko taiteigirwa vanhu vaitotidzidzisa izvozvo aitotaura kuti murume ane nhukadzi iwe mukadzi une nhurume saka iwewo mukadzi ukaenda murume akaenda kubasa usina kumufidha zvakanaka akaona sekretari ari pabasa akumukotamira inotonzwa akaguda mwanangu nokuti abva kumba asina kunyatsoningirikira saka vamwewo vasina kukwana zvinei nekuti abva akadi anongoiti atoona vanhu vakasikwa zvakasiyana interms pane varume vanorespekta abate ipa vanorespekta imba yake angaite chihure akaita sei asi akanganwe mhuri yake. Amen. Kozona varume vaye vanokuti ameno kuti vanoitwa sei anobva atobuda mumba akabva aenda atoona vaive vamakataura naye vekubhotana vekuzoningirwa nemurume ati makazoti akabva asiya mike yake akati tokuteera maprogram ako zvawataura kuti vamwe vari kwese kwese tiriko kwese kwese asi tine maprogram atinoteerera atinozikamana wachinonzwa kuti vanoita zvine musoro. Saka mumba ivo mukadzi mukangoita communication yakanaka nemurume wako kuteerana kurespectana imba yenyu inogara zvakanaka unyange dai akahura anodzoka mumba kungoti kwaane zvirwere ndo zvinotyisa asi angahure sei asano. Saka tomirira here kuti vahure ava tamba tichikutoleredza chihure chingoti inoti adzoka mumba nai mama. Aiwa asi nhai mwana ndoda kumbokudza ungamuita sei munhu anodaro. You move on kama mama kana munhu aramba achikokuhura because mataura wani ngati mazano kwaipa kunze uko saka oramba achingohura nichingoti nokuti ari kundirespecta hake asi ari kuyake neSTD kana kuti STI asi ari kundirespecta hake handisi kuzvibata. Chirwere ndo ndaida kutaura manje kuti chirwere ndo chinonyanyonetsa nokuti asi otherwise hapana zvaungamuite kuhura kunonetsa zvinotoda iye murume ndianofanira kuchinja. Nokuti kana ndakatarisa iye ndiye anofanira kuchinja pache zvake dai vachiitawo handi vanhu vakadzi munoita magrupu ivo vakaitawo magrupu ekutaurirana pamwe zvinhu zvinofamba nokuti ivo ndo vanofanira kuchinja ndo vakatonyanya vakadzi mazuva ano ndo patirikunzwa chihure chakanyanya pati kudhara vakadzi vaimirira varume vavo vakadzi vazhinji saka kudhara vazhinji vanhu vairoorwa vari mhandara ende chimwe chinoitika ndechekuti kuti ndirespecte mamaka onai kamamaka handingarespecti murume anondihurira kaini zvamataura kanzi respecta murume wako handingarespecti munhu anondihurira because iwe kutotaka watoenda anondihurira kutoshaya respect neni antimaona kana pane pandokanganisa you sit down neni sizvamataura pakutanga and then we communicate. Generation yacho mai zvasiyana manje saka chero nesuwo tatove kuma40s kwachikoko takupapawo negeneration yaiko zvino antimaona hatiyadi takararama munguva dzana mai vedu dziyadziya because kana watodihurira respect inopera mama handingarambi aiwa no handina kuti ndinohura handingaiti two wrongs won't make a right mama handingahuri but there are other ways dzekuti kana kwana zvayeyaka you just kana kutoti ako walk away animaona because zvinonetsa muna respect inodiwawo unopawo munhu respect munhu anokutabidzawo respect aiwa I'm with you not yokuti munhu anokupa respect kana zvinhu zvakakusungira izvi zvakaoma ndopanoda kunyepedza ta respect kana zvinhu zvanaka zvati zvakavhurika munhu anenge achienda kuna navakadzi vake achita badira chihura chikurwadzisa chiya sei then what demand respect is earned mama it's not demanded. Aiwa ndizvozvo muna respektana mese asi ndikureva pakutaura pekuti chihure ichi varume vakagara ndozvandira kuedza kutaura vakagara vakadaro asi kurespektana ndokunenge kwakanaka mumba asi nokuti ngatitietyo oich inini seni ndakafirwa I was very young mwana 40 years murume achifa handina ela nhasi handina murume I can't find someone anomecha my husband. Okay. Saka mudorarama nei nai mama kana musina murume? Ndogara. Aiya chero muchigara mamasi nyama idzi chero muchigara asi nyama dzombodawo zvemunhu vedu we nyama dzoda kugwa. Ndogara zvangu kwatiri kuno mwana andakura ndakazvijaira
kujaira zvekuita pano saka ndiri kuziva kuti makuriro edu ndo anonesa nokuti kana wakakura uchingoziva vakawanda unogona kumbona nokuti ndikadai ndakatoti ini time ndatone mumwe but handina kuzvijaira because handina kuzvikirikira mhinduro yangu iri kuti ngatiti ndasiya munhu unotaura waenda pamwe wakanohura futi wobva aiwa kana watozvipira kuti wasiya kana wasiya then you go hako take your time uri wega anti maona then but ndozopesa ndagara hangu ndega pane kuramba chipotoraretegwa kugwadziswa kubana because onaika mama love is not supposed to hate but ukona love yakuchemedza vanhu seonyeni every day kunge munhu kucheka onion daily uringogara uchichema uchikocomplaina hauna mufaro hauna happiness then utofara munhu asipo kana munhu akauya wakusuruvara then apasina yatora zvato hakusina rudo rwakadaro aiwa ndozvandiri kuti imi vemazuva ano zvasiyana nesu takakura kudhara kudhara tichishingirira mereji dzedu taingoshingirira zvakadaro inini parufu rwemurume wangu havana kuuya isati vakatozoyatwa eisi yezoroteni vanhu vana vakazvarwawo saka zvokuti izvozvi zvatisi kutoziva kuti mwana wavere but asi tinotoda kuita madna because you never know kuti ure vakaragara rinenge chingodanani vanhu vakawanda saka ungamboziva kuti wondiro wake ndizvozvo zvakapera chidzidziri mwana waivavo but ndozvandida kuedzasana kura kuti vanouya vanhu vanokura vachidaro asi anoita kuziva kuti ndine mupamama ndine mudzimai wangu inini wangu murume aitotaura kuti home is best kana akaenda kudanuza kuti home is best saka kune vamwe kokuti akaenda atobuda zvindataura atobuda atokanganwa kuti kune nyika hakuna vana hakuna chii hatatochengeta sezviri kuitika mazuva anofanike kwenyu South Africa kuti kutoona kuti kwatorura kunenge kune madhimoni echihuri South Africa inotora mukombe zvikuru sei pakapa apa panotora mukombe wechihuri apa zvese I can't even understand kuti vana vemazuva ano kana zvaramba kahwani siyana navo varume itawe kuchengeta vana vako wogotsvaga munhu wokungodana naye achienda kwaanoenda nokuti ukaita mumwe nhasi akuhurira mangwana anohura futi wozoita sewoita 20 saka izvozvo ndinongoti vana varume ngavaregere ngavawanewo mateachings ekuziva kuchengeta mhuri yake vakagingirikine kudaro dai kwanga kuine manhiki ringoti nyika yedu rakapararira mwanangu kwaitetswa makongresi ekuzara mumanhiki vakadzi vachidzidziswa ndo zvatakazvironga but covid yakatigarisa mudhishi takazvironga gore rapera tikati panopera covid tida kuita makonferensi evakadzi vavava experience a lot tiri mudzimba takazviona zvakawanda asi kuti munofanirwa kutaurirana mumba mukuchimbana ende murume anofanirwa kuendawo kwaanonotsurwa achinhingirike unoziva kuti mukanamata ndinamufundisi akaparidza panhiki akati kana uchienda kuchechi nemurume anoenda kubhawo muri two different people vari mumba murume wekuchechi kunobva mazwi ezvekugara mumba kugara zvakanaka exactly vanenge vachitaurirana zvavo zvekubhawa zvekunenge zvisina unhu mukati vanhu vane pfungwa dzakatosiyana vasanganiswa saka zvaakutoda kuti muite work together kuti imba yenyu imire nokuti mukasadaro ukangotete nahandinzarwo chokwadi munovapedza varume avo uchingoita varume 20 ndizvozvo powerful mama mozondibata kuseri timboronga show yekuti mumbouya mumbobatsira vana manje kwandiri ndinouya here kwandiri hamina nhagara kuiwewo ndaiona munouya aiwa kuuya mundoro kuuya pamhepo ipapa imi nanzwa kuti baba venyu vanga vari mufundisi saka munotodzidzisa nokuti chihure chawanda mwanangu ichokuona kunyika dzirikirikini vana wangu kurambana kwangu kudi kwese mamereji ari kuparara chaikure zvokunyepa zviri kuitika zvacho nokuti imba inongoda kushinga mwanangu kana waita gezi waita gurume wako kana aine fonzi yechihure asingakunetse manhingi nokuti vamwe vanoti anohura anonetsa futi mumba mumwe anohura haatauri ini wangu anga asingatauri kana kuti mutsvagire fonzi kana kuti muti chii chake kuenda kubhawa kwake nekudii but asi pane zvimwe zvoti zvinokazwa kuti tawana akaita sei ini ndoda kumbotaura ndine hama yangu akaramba murume achiti anohura akazowana asingahuri asaiuya nacho zvakaoma kana pakada
madam. Ona mumwe manje auri. Awi anoya pamba late na 1 2 3. Yani. Anwe wawa. Vakapinda mbana anwe wawa. Hey. Ya pakaoma. Kana imba inongoda kuti mubatsirane vanhu. Ndizvozvo. Murume wachiona matichings achiona chi. Wese muchinhingirike namuchi. Idzo dzidziso dzakudhara idzo tinoto kune vanodzidawo. Kune vanodzidawo. Toda kuti mutobhodibata noza time difference but aiwa iko zvino takasangana inguva ikwenyu kwaMerika. Andimaona saka tikaronga zvakanaka mukabouya vanodzida tisusu tinotodzidawo dzidziso dzakaredzi one day time same time iyo imombopinda palive momboyatsodzidzisa dzakadzidziso idzodzi kungomutsidzira kungorivhaivha mamarriages evana. Aiwa Saturday iyo tinoita zvatakuita izvizvi tinoita Saturday. Haisi nyaya alright. Saka munondibata namba dzangu dzeWhatsApp munadzo kwete idzi dzeWhatsApp dzimwe mondibata ikoko then totaura. Alright, no problem. Aiwa, hadzisi dzemurume wangu ndedzangu but kana ndikangopedza nhingirikiri live ndinobva ndatovhara uyu namba dzachona. Alright, Madonna. Hello. Hello. Yes, Kola, how are you? I'm good. Ndafara kwazvo ndokuti mataura topic yakadai. Inini zvangu I'm in my mid 20s. Alright. Ndikadzinda vambohurirwa nhasi. I am bound kunototsvaga umwe munhu anotova ndotohurwo naye because hapana chinorwadza sekuti unongochida munhu unongochinziremekedza murume but iwewe murume wacho haakuremekedzi saka akanditwa zvakadaro indinotobudawo ndotonotsvagawo vangu. Saka usati wasangana nazvo? handisati hangu ndambobata anything. Ndakaroorwa but handisati ndambobata mamessages kana anything. Pandakataura ndikati ndikangobata ndikangozvifunga kuti ndauda kuenda panze usandiblame because why is it that vakadzi tichitega tinofana kuzvona enda pasi pemurume wako chero akahura unongomuregerera why? Zvinorwadza izvozvo. Vakadzi vakawanda chaivo hava understand pain inosangana nevakadzi ndosaka vachidaro vafunga kuti ijoke. Vanofunga kuti ijoke handimukona but it's not fair. It's not fair. Saka ndini wekugara pamba ndichonge furniture iwo ndokuenda panze uchiunza madiseases indogara. Well, I think sometimes zvodependa futi neage because I can't expect amai vari 40 something years kuti vawanikwa vachidaro. Vamwe vanozviita it's fine, it's all up to them because kurwadziwa kunosiyana, even the way atinoreacta inosiyana but look at munhu ari kuma 20 something 30 something achiitwa zvinhu zvakadaro. Ane normal circumstances. Sorry that vakadzi havazvitaure, vakadzi vari kuita zvimwe zvinhu because vamwe vachida kutsiva. Saka ndo contribution yandinayo yekungoti varume ava kamwe vachifungodzera kuti ndoega vanobvumidza kuzviita, vakadzi vari kuuya nazvo. Saka muri kuona vakadzi vanhu vachitobatwa mudzimba dzevamwe varume vachitoita zvavari kuita. Kurwadziwa vanenge varwadziwawo. Ya zvakaoma. Right. Thank you very much. Mudikita rega timbotora just vasara apa then tibve tapedza tagara. Tatozoita show chaiyo kaita chirikuga tikuita majokes edu. Alright, sharp. Tatozoita live naimi tachitofunga tukumwita edu majokes ko zvatatozoita live chaiyo. Hanzi chimboronga ichina chemadzimai. Definitely china chemadzimai is coming. Definitely china chemadzimai is coming. No doubt about it. Yeah. Where did you come? Mama. Hello. When are you going to? Oh, soon after I finish this. All right. She's not answering this one. Kono joga. No, she's going to change. So go and change it again. Hello.
Hi Kola, how are you? Good. Mauya neprogram yakanaka sindai ini tarorwa, I think it's been 13 years tarorwa. Murume wangu akaza zvekuti kana ukanzwa vanhu vachitaura ndaiti kana vamwe vakadzi vachitaura ndaitoti wanga adaro tichidzidza musoro taura asi zvakaitika ndezvekuti anomboshanda achienda out achienda kumabasa achienda out. So when he came back ndatenda ndainvevhei so ndachienda kutroma settings ekuti tise password zvanzi no you can use my phone. Password yefoni yake chaienda display but nemapassword akafanana. Saka zvaiva zvezvekuti you get so yemunhu wototi haana zvaanoita foni yangu achibata yake achibata so pandakafanoti padaini ndabata foni message yakabva ita pop up musikana bhanira message kufacebook messenger yakanyorwa maybe anga arasa line rake remuno musa achibva kusoto akasingarioni musikana achinga ibaya kuona achida kubvunza kuti mumwe wake ari kuba asingamubati nobva achiita ndende kufacebook number is not going through yakanyorwa nechirungu kureva kuti musikana ndewekupi ndokune mwe nyika apa takagara pese pakapinda message shasha yakaoma akabati beta atore phone aise zvake mumvura akatora phone because I wanted to read more kuti ndinyazonzwisisa phone yakatorwa ikamvura kuti ngaife zvayo kuisa mumvura kuti prefer kuti phone ngaife kuti phone ngaife zvayo kupani kuti ndiverenge ndizo details vayakadzwa mumvura kuti phone ngaife zvayo. From that day andakuitwa zvakanyanya zvekuti ndingataura but just iyoyo simple message iyoyo yandakangoona ndakapatikana simeri zvokuti ndakabva ndaona kuti vakadzi ndakagara nemhando mudzimba because nguva yekupedza basa kana achipedza na5 na6 anenge apamba weekend yese tinoswera tiri pamba you can't even suspect akufunga kuti mumwe wangu azodai hapana but message iyoyo yakangondivhura maziso kuti nditi vakadzi ngatisarelaxe is too much tarohwa nevarume uti wewo murume wangu haadai hatichaite maduties. I'm not saying kuti kuruhura kunoita varume dzimwe nguva hatisi kuvaitira variko varume mapenzi dzimwe nguva vakadzi we get so relaxed nekuti tajaira seri kune nguva kuzviti uya haana kwaanoenda wangu because ndagara naye ndakadai mamwe maduty ataiita tichatanga kugara uchiitawo kuti murume anomukirwa masoro noita lunch box oita sei vazhinji vakadzi mudzimba umo they are not doing it now because tajaira seri kutanasa kuti varume ava kunze kuna namarwe vari kukambena yanga ichimbotarwa naroleini kuti zvakati mumurume tikazvira isusu vakadzi kuti mumurume mune vanhu 3 inside a man. There is a child, there is a fool and there is a king. Tikangoziva chete kuti mumurume mune vanhu 3 so the way sometimes varume zvavanotita mudzimba it depends kuti iwo mukadzi wasarudzwa kubudisa chii pamurume. Vamwe tikuda kubudisa vana, vamwe tikuda kubudisa mafuzi murume, vamwe vanoda kubudisa king variko vekuti unomuita like a king but still he goes on achinoita izvozvo navo varume vacho vakasaruka vazive mazuva ano chekuti kashoma it's very rare uone mukadzi waunobasa semukadzi wako akanaka uchimuitira zvinhu uchidanana agokuhurira kunze anenge aine but ukaona mukadzi akaroorwa achizi aane boyfriend kana ane chikomba zvabva kumurume coming from the heart saka varume ngavasa mazuva ano isusu tisakakura tichikuti tinobvumidza kuti tiite sei tiite magirlfriend tiite sei vakadzi vapanduka mudzimba sisisinei let's not hide kana kuva kuplayer vakadzi vapanduka zvatonyatsoziva kwete zvekufungidzira zvataita kudhara kana kuti iko zvinoti vakadzi ndopa vapanduka full time chaiko chaiko ende unoziva mbwanyoro ndotsenge dzematsovo unoziva pane time pamwe pokuti unombotesa mumwe vakadzi vanobatwa nechihure chacho mazuva ano kauti mukadzi uyuyu atoadhimaiwa nevanhu vachitotiona mai ava kunge hameno vachitotikisa umwe madzimai mudzimba ndo vabatwa nechikomba handiona saka vakadziko zvino vakapanduka zvisingaiti zviri kuitika ndezvekuti ende the most dangerous
varume chavachingaziva ndechekuti anohura, but mostly in most cases varume vanobatwa vaita chipambi. Mukadzi haabatwi zvekumhanya, haabatwi. Achichaikuzvarisa kuita wakanganwa here. Tine umwe kola akambouya padhairis pana pachiti mwana ndoudza here munhu baba mwana kuti mwana hasi, mwana ane 23 years kuti mwana hasi wavo. 23 years secret. Baba chivarongoti mwana ndewavo. Vanhu vakati nyarara chimbosiya zvakadaro. Chisina varume dai vari vamwe handisi kusapota chikuita vakadzi mudzimba, but sometimes pain isu munhu nemunhu sismeli. Don't judge somebody wamuona because you don't know the distance munhu iye yafamba or the pain yasangana nemunhu, because situation yamunohandla nayo stress sismeli or yamunohandla nayo maproblems is not the same way yatohandla nayo. Inini sometimes maybe ndinoti kana ndakatama I laugh it off, ndinoseka kana akuseka chaiko ndobva ndatonzwa ndava right. Mumwe hakwanisi, mumwe anobreaka something kupwanya, mumwe anonyarara ubva achida kurivenja unohura. Saka sometimes mukanzwa kuti mukadzi aita zvakati, yes, two wrongs they don't make a right, but the way inohandla sisimeli nayo maproblems nemanhukini haisiro inohandla nayo rufaro, haisiro inohandla nayo. Varume dai vari vamwe vaziva kuti zviri kuitika munyika, dai vaziva kuti kana wachuza mukadzi wako kuti watura uda mukadzi, mira nemunhu wako, kozi vakadzi vadangerous than them, adangerous. Anokuitira chikomba mugogara 15 years usingazivi, anotaura nacho wakagara naye pasaiti. Yeah, true. Uchiti mukadzi arikutaura mwari kuita business rakutaura, iye achitaura nacho because vakadzi vagemu iyoyo vaimaster and vapamberi pevarume. Achaiko pafeya. Songo wekuti vakuda kutodzidziswa ndiwo kuti haiwa kana saka in relationships aya edu handizive kuti what way ingabatsira vanhu kuti tibatsirane kuti titi varume varespecte vakadzi vavo vasaite, kozi vakadzi vakarwadziswa for a long time. Chaiko varume vanobvumirwa vakadzi mukada kudzidza platform yekuti muchinasobudisa zvakaenda vakadzi through vachiona mumafoni varume nezvavaiitirwa, you break down sismeli. But people, the society, they don't take it so serious because vanenge vachingoti ndozvinoita varume, ndozvinoita varume, but vanombozvifungo here kuti mukadzi ane mwoyo, anorwadziwa, unofila sei kana murume wako achiita zvinhu zvakadai, but vanhu vachingozviti nekuti murume, nekuti murume. Ndizvozvo. But kana ari azoita anolepwa agoparwa zvakawanda musociety because ndiye, but you forgetting kuti we are all humans, tine mafeelings, tinorwadziwa zvavo. Iwo kana uchinoita uchinodai somukadzi akazokuitira uchakwanise kuhendla. Saka kana uchidziva kuti haukwanise kuzvihendla murume, mira nemukadzi wako mumba, because mukadzi kana akazokudzosera vazhinji vanomwa roga, vazhinji vanofa. Unofa. Ende mazano kumasociety evarume akawandisa nenyaya dzevakadzi vari kuhura idzi. Murume kukomita society kupinda muta kunowira mudhamu nenyaya yekuti mukadzi wake ahura. But pawaihura wewo pese kuchimurwadzisa wanga usingafungi kuti zvinogona kuzochinja. I think Cecily, you should come up with a program. No, definitely, because ndatosenderwa mamessage kuma WhatsApp angu nevanhu kuti tikutoda china couples meeting both ladies, women and men. So I think let me just be on it. Then pana kudzai KK matoti ndichauya nenyaya yangu, it's a long story. Kudzai ndakakumirira kuWhatsApp. Saka regai tironge program this coming week timbonyatsotidzana nayo. Tagarisa katisina china chana baba nana mai. Yes, that will be okay. You know, for the Wakawanda party. But toitawo kuti kana pazuva tinoita china ichi toannounce before ka more make sure makagarawo nevarume vacho mudzimba, so that muite debate renyumba muchiteerera mose. Anoda kufona murume achifona iwe uripo iwe uchipindurawo, animaona kuti tinyatsodzidza. I think all right, Mningina, thank you very much. No, don't worry. Next week it's in your program. Okay, my time. Sharp. Right, guys. I think panasi taguma pana papa viki. Amunozviziva. Taguma ndida kunomanya, guys. Ndida kuenda kujogging. Guys, it has been nice. Madzwawo tadzidza nenyaya dzechihure ichi dzekuhurirwa idzi. Saka ngatirege ngoti murume wese anohura. Kune varume vasingahuri zvachose variko, ma perfect husband.
definition of a perfect husband hangu madzinzwa panapa variko. Ngatirege kungoti varume vese vanohura nokuti iwe wakarwadziswa, takungoti varume vese ukaona baba wepanext vachihura, ukaona baba wako vachihura, ungoti varume vese vanohura. Variko, there are still good men out there who respect their wives, who does not even want to be with any other wife that he is not his wife. Andi mazviona. So once can I have your WhatsApp number? Okay, Otilia, let me send it to you. Go and change or change it. Where am I? For what? Okay. Take the keys there. No, they is going to bright. Tell them that it is going to bright. So guys, don't yet tanga titaure nhasi tinzwisise. Tango takashibwa tiri kuita fun ndaitoboikana nebhora ranga chitoningereka anda kuzvibaira live nimbotaura hangu nevanhu. Ini ndokudze guys andama friend yangu weekend ndiye mugiribet atanda zvebhora kana nyaya newo hachina, saka indoindawo pamabhuru angu. Saka yatozoita shoka kaconversation katozonakidza, katopic katozonakidza, katozodzidzisa zvinhu zvakati wandei andimaona. So guys, topic iyi haina kupera sezvakumbirwa nevanhu. Kune vatonyora kuwhatsapp kwangu kuti please iyi tokumbirawo kuti muite a couples session tese nevarume tiripo, tese nevarume ticontributor. I think that would be perfect. So tongoti part 1 gweni wanonoka wena panga pachipisa panapa manonoka, saka tingoti next week toita part 2 yachona, both varume nevakadzi. If possible guys, let's advertise this show in advance antika, so that musi wacho watinenge tadecide kuti ngaiitwe varume venyu makagara navo pasaidi, vakadzi varipo, zvibate both sides, zvibate both ways. Tiri kuda kutonzwa varume vachiita nharo nemi, imuita nharo murume wako achifona. That's the only way they can learn, because panoenda kumabhawa kwanodzana zvisipo zvisina kunaka. Kana vauyawo kuno kungatichitauraiwo zvinhu zvakanaka andi titirai kugadzisa dzimba dzacho idzodzidzi andimaona. So tongoita show, varume muripo, tinokupai platform yenyu, tokupai ningirikiri phone number yenyu, vakadzi tokupaiwo phone number yenyu, then tokweshana pashow. Pakupedzisira tosangana nechi toita one conclusion kuti toita sei dzimba idzogarwa sei, mamarriages omira sei antimaona, omira sei mamarriages, tizame kumumbiridza dzimba idzi antimazviona. So guys, it has been pleasure. Gwenyu wanonoka kuya mufana nhasi wanonoka. It has been pleasure being with you guys. Aluadi, my brother, love you so much. Ngatisangane zvakare pachikamu chinotevera. Tochigadzira chikamu chivhiki rinouya, tichachiona tichokwana papi pacho vhiki rinouya kuti chipinde, but tadzidza handitika. This was both ways. Ndafara kuti varume ndanchivaona vari mucomment section vachicontributa chaizvo chaizvo. Ndavaona varume vachicontributa comment section. So next time we don't want comment section, tiri kuda paphone handiti. Tozowanawo vana Lorraine avava handika, maretired ex anzi maretired small house, vanenge vachiuyawo vakazvimiririra vakadaro. Saka that means I will make sure I will have 3 phones. Panenge pachita debate nababa vachitaura zvavanoda, vana mai vachitaurawo, small house zichitaura kuti isusu pano imi vana mai mukasadai zvamuri kuzoda nababa, isu takamirira kukavha gepi iroro andimaona, vachitaurawo chokwadi. Nyaya iyi ndo yatinge tichida. Saka ma small house kana kuti ma ex small house andika, please tokumbirawo kuti muvepo. Your input is needed, highly needed, because imi muri kubatsirisa kuti dzimba idzi dzimire kabisira andimaona. Saka tiri kutokudai, tichatsvaga phone dzeta 3 yema small house, yana mai neyana baba, then tochipisa toona kuti pakupedzisira pegame racho zvinhu zvacho zvinomira sei. Guys, muve nezuva rakanaka neweekend yakanaka. Mwari wakuitirai zvakanaka. God bless you. Love you. Part 2 definitely is going to be there, Natasha, whereby we meet baba, vana mai nema small house acho. Tese takadaro tiri 3 todhumana pakata antika, then toona kuti zvinofamba sei. So guys, tobatana later. Gainimboenda kunomhanya. Ciao and love you so much. Makandikoshera.